Hi guys, somebody say how are you guys? Hi guys, hi guys. Tango fila kuti this is the right time to talk about what is happening. Honestly, this is the right time to talk about what is happening. Kuboda zvashungurudza vanhu. Anditika, these are social issues that needs us to discuss as the government will be listening to this. Anditiko, and we'll be listening to this, and they'll also be listening to our lives. Antimaona. So I need you to come, guys, share live and come in a word when you, because sometimes we just need to say it out and it so that evans go and they hear what we are saying. Kuno sevanu and it sevanu. Akuna nyika inita nyika pasina vanu. You know, akuna nyika inita nyika pasina vanu. So pamwe pacho kuomesa kunoitwa zvinu. I don't think kuti vanenge vambotarisawo kuti ko majority yacho yeZimbabwe inozorarama sei. So it's something that we need to discuss pano and so come guys, we are here, let's talk about it. And let's talk about it and timboonesanawo kuti muri kufungei, muri kuona sei, muri kuita sei and timaona because zvinonyatso hazvina kunyatsomira mushe zviri kuitika. Tegai vamwe guys, tegai vamwe and tegai vamwe. I just feel like spending the whole day in bedness. Asinoda kuenda gym, asinoda kungofeel like spending the whole day in bed ndakarara. Just kungosorora so. Guys, tegai vamwe guys, tegai vamwe, share the life and take others. Share the life and take others. Share the life and take others. Share the life and take others, guys. Share the life and take others. Share the life and take others. Share the life and take others. I know kuti mazano tukutambira ku TikTok. Mazano tiri kutambira ku TikTok. Kuri kuitwa my life 24/7 ku TikTok. My life ari kuitwa ku TikTok 24/7. Nisirunuka ndakatorora na 12 chaidzo. Tiri pa live TikTok. And chinenge zvichitonakidza stereke. So yeah, if you see me ndichiyawo shoma ku Facebook, musanya kunditi teverai ku TikTok, uyai ku TikTok, come ku TikTok. Tangu TikTok guys, indotevera kune mari ndokwandoteera guys. That's my side hustle. So where there is cash I follow. Kunenge kune mari ndokwandoteverawo guys. Semunhu ari kutoita side hustle at the same time tichibatsirana, tichisimudzana, tichienda takadaro. Andichimaona. So sure reduru. So yeah, guys, tegai vamwe, share the life and take others. And we meet you on Facebook. Yeah, tinenge tiri ku TikTok. We are ku TikTok. Like not necessarily kuti inini ndendiri ku TikTok, but the admins will be ku TikTok. The admins will be ku TikTok. Vanenge vachita malife avo ikoko kuri kufaya. Madiaries mune nharo kusvika nekuno overtake ku TikTok. Mune nharo. Platform yeku TikTok yediaries iri kudominata zvokutodaro. Iri kudominata zvokutodaro. Kwanzi it does not give us, it does, Ru. It does show kuti munhu ndave palive. Malive edu aenda nembiri zvoti munhu angopinda palive kudai so inotoenda viral ipapo same time. Inotoenda viral same time ipapo. So at least TikTok vanhu vanouyawo vachigiftawo, you know, vachidaro and tikutobatawo vamwe vanhu vanototi approachawo ku TikTok. Ikokoko vanenge vachitawo zvavanoita saka yeah, that's good. And mona, that's good. That's good. Muri kuseka indoda kune mari guys. Ko ndingaya kuzotamba pasha kungoya kuzongokunakidza ere kuti mutituke mahara kuti ndopenga. Kungoya kuti ndituke henyu for free. Ndisina kana chandichawana. Haiwa zvangu kana. Pane mari ndo pandoinda. Pandikutsvaka pane mari ini guys. Handi munhu sandangoraramawo. Hatisi kurarama. Tikutorarama. Guys. Haiwa zvangu. Ndinouya hangu kuzotamba pasocial media but iside hustle. Ndiye ndichitoita ukoko ndichitozvipandira saka ku TikTok people they give gifts. Yeah, ku Facebook they don't give stars. I go ku TikTok they give gifts and the page racho ku TikTok now it's monetized. Ani munoona. Page racho ku TikTok iroro it's now monetized and muri kuona. So you see kuti vachitoisawo ma gifts and what not zvitori it's better. Ani maona.
So guys, musazoenya kundisa panguva pachikiripiti pakona umwe anoti he uri kupostirei zvakati, he uri kupostirei zvakati, hi Kathy, he uri kupostira. Aiwa guys, ini ndinongoposta guys, ini ndoposta chero iwe ukatongoya ukati mari yako Misisimeli tipostirewo baba veda vakaba ndongovaposta ini guys munoto meme chitotuka munhu ari wrong paya pameme chitondituka paya munotuka imi ari wrong mukangozati nditoriwo pabasa munotobatsirikana ipo paya pameme chitozvinetsa imi toti hey tozodai hey tozodii ndinee nditori pabasa sezvamunongoenda kumabasa kwenyu kwamunotoenda ani mazvona chinhu chose chinongodiwa nemunhu wese pano pasikeshi ndo chokwadi tingoudzana shuwa guys share life mutimngira aiwa ndinoposta ke yakuposta handiregi ndinombozvitaridza here kutarisa here kuti kwaikazosara mosara muchitukaina ndinombozvicheuki nedatorova pasi mosara muchikutaura moga maposti enyu iwaya munenge muchipopota iwaya mosara muchitaura moga indarova pasi ngambozvitsvaga izvozvo isi smeli iyoyo Sharon kunze kune moto kutiktok uko isi smeli anzimatsetinherera aiwa kana ndopata nchiuya zvangu but kutiktok kuri kufaya monetize kufaya magifts acho akawa vanhu acho vanokandawo zvezvitofamba anzi zeki izeki ndanyora zeki yangu yemusoro wangu exactly zviko zvako iwe nai vanotonyatso chaivo vanhu vangu chevanotondida vatomboya chitara zvina basa chicomplain akaona paiswa posti asingadi anongopfuura ungoti zvasisimeli andiwana kana takuita zvaanoda ouyawo ndozvinoita vanhu ane respect guys vanhu ane respectful ndokaenda posti yangu anenda zvikandira moya mupopota paposti yayo ingoona posti iya uifariri move andiwana move icha obvious pasure payo pachaya posti inonakidza woyawo komenta naimi mukangana kuzoti ipapa ndikaya pana pa everyday nayo sikana izvo zvinoitawo dambudziko ndipewo cash ndibatsirewo mungazvide guys ndidi kubatsirwa neFacebook kaini Hanimona, andidi kubatsirwa neFacebook as it is right now because ndichiri kugona kushandisa njere nemafu. Pane pakuti kana ndichazouyawo maybe ndaomegwa zvaoma ndoti vasikana ndaomegwa. Muri kuda dambudziko rizinobuda sei? Mukona ndazouya gore rero ndofunga chero chero asina kana sendi achazama kuti ndoda kuvabatsira because asatamboona vachiya paFacebook vachidini vachikumbira. Achadaro. But for now the guy independent. I'm hustling guys. Mapost angu amusingadai momaziva imi. Furai just to see them darika skip. Andiwana kana kwauya imwe hanzi as Facebook isina mari kuma first world countries inayo zvayo sandi inayo. The only thing chiri kuitika ndechekuti akaisa inonzi content monetization manje yakatsikirira like payment monetization yanga iriko before andikuona yakatsikirira payment yanga iriko so ndikuda kuti pay hanzi simena happy birthday Michaela baby Michaela kunu aumbonditaridzi mwana wani nai masikana musadaro ka baby diary day baby yako musadaro TikTok kuri kufaya uko animona so monetization yeku Facebook noko yakakanganiswa zimuzuka auraya business and atorwa business ne TikTok sure because content monetization whether izvo zvindaita malive kana 50 ndaswera pano nemi pamalive kana chi animona haabhadhari malive akazvimiririra muri kuona pari kufira medzi kuti ndine TikTok haabhadhari malive unlike page rangu hombereria ndicharidzosa zvangu manje page rangu hombereria rakamonetizwa harina content monetization saka ndakaita live izvozvi live yega handiona inogona kutondidhonzera mari yakareba live chat handimaona zvino pana pari kubatanidza zvese obhadhara zvese ka1 zvokuti zvinenge zvakaretwa mukategori saka panonetsa guys kutaura chokwadi kuFacebook kwangu kufira mahara thank you masiriri page rangu hombe rine ma-instream ads handimaona saka rinobhadhara but ndandiri kuda kumbopusha iro ridi kuti rikure handika so manje riri kusvika pandiri kuda rakasvika I'm bringing back my big page riya ndobva ndaridzosa handika ndotanga kuti maposti papeji rino iri malive uko iro rinenge rari malive chete because rinobhadhara malive akazvimirira munozati guys ndikakudza kuti kupeji rangu hombereria vanhu tasingatauri because zvinodhonza ruvengo kumaZimbabweans munozati ndaiti ndikabaya live vanhu vachitaura kuti hanzi guys munhu kuita 4 hours ari palive munozati palive 1 ndaidhonza kana $300 ndichikuona yangu muchitaura kuti hanzi kushuwa munhu vanoita 3 hours ari palive mamusingatozivi zvaiitika because tasingatauri hamuudziwi kaimi maZimbabweans munobva matanga kuita ruvengo
Animaona live yangu 1 year gona kudonza 3 ndikunangara ndakamboita live yakadonza $380 one life 380 chakutora screenshot ndokupai one life 380 tima ndopana ndakuita malive paya antimazvona yaidonza live yega yaibhadhara chipengo chaicho so kulive uku iroro kadzoka ndozati kumalive uku kumalive chebhoziri harichachinjwe masettings harifi rakaiswa haripinde kumonetization kucontent monetization because rakagara rakaiswa mainstream ads rinoramba rakadaro animaona so ndakaribvisa kuti iri rikure plus rine kaviolation kari inako kandi kuti kapere kana kadzoka kaviolation kakabviswa kaviolation todzokera kupeji hombe asi mongozati uku wakauya kusimeli hakuna chinopost wako kubaya malive chete necontent yangu yeai ndiyo nechikanda ikoko kuno uku mapost ese zvinonakidza zvese zvimwe zvese tenge chisa pano apa because zvinobhadhira zvakafanana whether waita live whether waita mapost same thing makunzwisisa makunzwisisa handiti makunzwisisa why ndichienda kutiktok handitika kune vangu vachiti sisimeni makutisiya tinherera handimaona kutaura chokwadi pano nevanhu vanga vasina mapeji chaivo vacho vese vanhu vakungoita zvemapeji avo because iside hustle guys handimaona fambai nebhoda tiri tida kupinda munyaya iside hustle then tozopinda pakuti vamwe vacho nona vamwewo mabloggers ari kufacebook vasiri kutsvaga mari vasati vakumhanya nebhegi handimaona vari kungoitavo zvinhu zvavo for kungonakirwa handimaona musashore vanhu vari kutiktok vari kuti tap musavashore zvenyu because they are making money chiko asi ndichafona one anyway kwaingandati one tichafona haiya tikumboti vanhu vawande apa tichafona handimaona vari kutotsvaga mari ukaenda kutiktok ndopaunoona macelebrity ekune nyika dzese kubva kuvacelebrity varungu macelebrity ekune maamerica uko macelebrity ekupi nekupi vese vari patiktok unongoona vachingoti tap varipo vanhu vari kutsvaga mari guys people are looking for money so ngatirege kuda kushora vedu tikavaona vachiti tap ana nyati uko kutotanga kushora vedu kungoti chete nyati ari kutanza kusisira mari kutiktok nenyaya yekuti vanhu hazvirambi zvakadaro handi munoona paipa pandakambotaura zvokuti kana mukaita mukana vanhu macontent creators itai mushandisai mukana panguvayo at least vakachasa mukana wacho haurambi uchirira guys hai mandipa haurambi uchirira handi mazviona so ndinenge ndiriko kutiktok ndichiona zvangu vachiita malive aya ari kudyiwa magame ini nhasi ndikatotamba nanyati game ndotomuridzawo ndotomudya nyati aita akatamba magame papa kudhara mashumba chaicho mashumba aita kukandwa mai mwana zvotinozombodziziva kuti shumba heredzi kutiktok uko ndaingoona hangu zvimasnippets nasiri munhu wetiktok chaiko but ndaingoona achiita kukandwa manhingikiri pachiita kukandwa mazishumba aya achikandwa mazishumba aya veduwe vanhu vachivada pakangobhaizika kumasure uku iye anotoziva paripo pakangobhaizika pekuti vanhu vakabva vangobuka panyaya idziya vanhu vakabva vangosiya saka zvakumuafekta manje so iko zvinochira katamba magame chaiko vanhu havaburitsi mari havachakandi magifts andimaona havachakandi magifts so panonetsa ipapo andimazviona pakuti netsei so kutiktok ndokudira kuti chero vamwe vedu vari pano vasinawo mukana wokuti hawo masensi neti vakauya kuti kati nice guys vanhu uyai mutambe magame handimaona vanotamba magame vachikandigwa vachikwanzi kwana anabel vachikandigwa manikiri magiftiwo vanowanawo something even vasingazikamwe ndozvakanakira tiktok haisi vanhu vanozikamwa chete handimaona haisi vanhu vanozikamwa chete even nhasi kungouya kungoti handei guys kumunhu sekutiktok nhasi toda kumboisawo pasitikeni vana muyera soko ava nanasuzeni toti pindaiwo pasitikeni vanotobva nezvimagifti zvavo ipapo vanhu vanongogiftana kutiktok ndozvakwakanakira kusokuti kwai kunozikamwa nhingi kana kuti nhingi unless ari magame team diary chititi kunosapota sisimeli yes but papeji pedu ndogona kuti ndakwirai unotokwira pa utoshebva usina kutokandigwa zvimagifti zvako munhu wese ari accommodated handiti munoona ava people are tired ndochokwadi saka akuti magifts akuna but kune vanotoziva vachiri kuwana magifts chaiko variko vari kumapiwa zvokutodaro handimaona ini musi unoyi ndakangonzi nemadhairi zangu handei sisimeni ndai munokwira kwalisi ndikati munoti ndikwire kwalisi kungeni munondipa magifti vanhu vakati ndai munokwira kwalisi mwana waye anonzi lisi ndikaenda kwalisi handimaona takatochidhura kaisokani madhairi ka tatienda kwalisi tikasvikochidhura kwalisi uko tikato kwai beauty contest tikati aya zvebeauty contest yazvimwe zvatingokwirai ndobva takwira ipo paya pamusoro paya
pavaitori nevanhu vanopisazve pamusoro pacho ipapo but takatowina papakanzi target 30k diaries zikarova kusvika pa33k kusvika pa33k diaries richirova chete kukukandisa vanhu mapfumo pasi saka munongoona kuti chinongodependa so guys ndakaenda kei kwalizi shuwa madiaries akati ndaimokwira kwalizi vakandimanikidza ndikati vana vanondimanikidza kuti ndokwira kandi vava vakandigadzirira zvimagifts ndobva ndanokwira vakauya vakagwa hondo kutachamura kutata vana mama rasta vanopisa kakutiktok uko vana mama rasta vanopisa kutiktok uko ende akatamba manhingikiri akatamba magemu anowanza kutowina zvokudaro takazongova kudubura zvedu isusu animaona takazova kudubura zvedu isu tasvikapo madiaries akati aiwa haisi hatiti zvokudhairirwa zvokudheregwa tiri vanhu vakuru kwavakangopedza masports so guys ndine rimwe gemu randakaiswa remusi wa1 hesi tami tamanda yawayu funzai vana tami vatoswera kutiktok tose mazuva ano pane gemu rimwe randakaiswa ririko musi wa1 rinonzi rine macelebri asi vanhu vekutiktok so saka mutotora secelebrity vanhu vekutiktok muri kutora secelebrity here rine macelebrities kune dzimwe nyika randakaiswa gemu ririko musi wa1 andimaona saka musi wa1 guys kutiktok uko anyway mongoyawo ende chakanakira magifts inogona kungotenga neairtime yako 10 rand yako inongokutengerawo gift rako 10 rand guys saka uyai mundisapote kumaselebhuko musi wa1 kwendi kuzoita nezvivindi kana kuzobvuma kuita gemu iroro nezvivindi saka musi wa1 kwaina 8 manheru kune gemu iroro kutiktok andimaona musi wa1 saka vendiwe please netimu rangu reSouth Africa hapana zvokuti kwaidi timu SA timu group SA timu Joburg kugroup kwavasikana chingotengaiwo neairtime zvimagifts musi wacho ndandoda kukuonai makamira tichimirizika asikana vasikana mirai weduwe mirai asikana musi wa1 kwai kune maserebhuko ane ndichitamba navo kune dzimwe nyika kwai target 150 but chandoziva us as diaries aiwa tinozviita will just do that anditika team Joburg muripo here apa team Joburg team rangu repajoni muripo here apa team Johnny are you there kwanze ini ndodzidzirawo zvinoitika uye musachozoona kwasi kune zvezvitonakidza wena zvezvitonakidza hanzi tambai aiwa fans of pokelo iwe here right saka team John wede muye utenge zvima 5 round totenga gift ichocho ndozvakanakira TikTok inokombetita munhu wese guys toona kuti aufa right so ndauya pana pamakusena nhasi guys nenyaya yezvinhu zviri kuitika between Zimura neZaki right tikuona kushungurudzika kwevana veZimbabwe vachichema nezvinhu zviri kuitika kunhingikire well nemusi nasingani Monday nemusi weSaturday makuseni ndakabatisa something kubva South Africa ndakatenga something before Easter ndobva chadeliverwa after Easter ndobva chapinda mubhasi andika kuti chiende so haana kuenda paifunga kuenda nacho ndobva nditi pane zviri kuitika iko zvinezvika hatisi kuda kuriska handisi ndofunga rinoshanda zvinoitika zvikanzi ndofunga hazvisi kuti ndinde nazvo nezviri kuitika hapana kumira mushe zvinhu zvinogona kutorwa ndimona ndikati alright ndobva ndamuti tione list ndobva andipa list rezvinhu zvakanzi zvinopinda zvinazvipindi well palist rakabuda pazvinhu zvakabuda izvi muisa mufoni titi muisa mufoni unongotenga airtime unongotenga airtime right palist rakabuda iri papakanzi no building materials anditika no mibhedha no masofa animaona macommercials aya andika hazvisi kutodiwa kuonekwa kubhodha well tinozviziva kuti kudharawo sevanhu vemabhaziwo andika kwaimbo vanhu maigona mboita madhiridhiri enyu zvinhu zvichipinda and but zvazvino hakuna animaona Zaki neZimura havasi kutoda hazvisi kuda kutoonekwa right so guys right zvatanga kudaro vanhu vari kubata nezuro regaitenge nekuti kune munhu akasheka kubhodha nezuro anditika toda ngoti rest in peace my sister kuna mai vakadonha nezuro vatorigwa zvinhu zvese zvavanga
vanazvo vachibva vadonha vakashekera ipapo nezuro pabhodha. Ndofunga vanhu vari kubhodha vanokwanisa kukonfirma zvandiri kutaura izvi. Kuna mai vakadonha pabhodha nezuro vachibva vashayikira ipapo kunge vatorigwa zvinhu. So handizoziva hangu kuti vatora zvinhu kudai so munhu adonha afa apa vachatora here zvinhu zvacharamba vachizvitora here. Handizozivi kuti ameno kuti chii zvakazoitika. Handimaona. But now toda kumbotaura nevakuru venyika yedu. Handitika toda kumbotaura nevakuru venyika yedu because I know my life zangu vanhu vanoona. Handimaona. And they go viral. Handitika inini chokutanga ndakati ndiri mwana wemusangano. Handiti ndakaya ndakajoina ndiri munhu wemusangano. Asi pandotaura chokwadi zvachiri no filter. Because my social issues, the reason why ndakakudza kuti ndikutojoina musangano ndizvo zvatotanga. Handitika ndakataura kuti ndichange ndichitaurawo ma social issues. Handiti maybe kana ndiri mukati it's easier kuti vateerere. Handitika vatinzwewo. So this is one of the crucial social issue randauya naro rekuti right now vaneZimbabwe vari kuchema. Well, chekutanga handiti vanhu vachienda kuSouth Africa, vanhu vari kushanda kuSouth Africa, kune namadhumbi vari kushanda mudzimba. Vana veZimbabwe vazhinji vari kushanda mudzimba mahouse girl. Zvinoitika ndezvekudai so handiti kuSouth Africa kune maauction house akawanda. kuSouth Africa vari kushanda mukati medzimba dzevarungu. Murungu pamwe pacho akati fridge iyi handichaidi, anopa mushandi wake. Tora fridge iyi ende kumushandi ari kushanda mumba akapiwa fridge iyoyo akaendesa kumba. Anti munoona inenge itori achievement hombe because vana veZimbabwe ava kuSouth Africa government yeZimbabwe vari kutambira ma 3000 rands, vari kutambira ma 2.5 rands. Convertai 2.5 rands 3000 rands into US dollars. Muone mari inoshandirwa nevana. Basically they are working for $120 ari kune imwe nyika. Andika South Africa kutaura chokwadi crime iriko nezvinhu zviriko zvinoitika South Africa, it's not a nice country to stay. Kutaura chokwadi because ukabuda uchipinda mukombe uchienda kutown unogona kusasvika wabatanidzwa mucrossfire, unogona kungopinda mucrossfire mutown uchizvifambira mustreet kwanzi kwatanga vanhu vari kushutana. Handimaona wotobatanidzwa necrossfire. So inyaya kugara kuti zvinhu zvakaoma. Pekutangira kuZimbabwe vanhu vakadzoka, pekutangira hapana. We all know kuti kunyika kwedu right now as it is, it's survival of the fittest. So people are choosing vamwacho kuti ndikatimboshanda kuno kuti tikwanise kunganza madzi kuti patoenda kumusha zvinhu zvinenge zvadai. But now it seems as if muri kuvagarira kwese. Handimaona muri kuvagarira kwese. Opiwa fridge nemurungu, opiwa masofa nemurungu. Handika because iye hakwanise kuzvitenga kuti aburitse 30,000 rands yekutenga masofa mubradloss. Hakwanisi. Kana tuma okay. Apiwa nemurungu. Akuenda kubhasi. Zimra yotora. Yoshkotora. Handi. Because chakuitika choti Zimra iri kuchaja mari dzimwe dzihombe dzisingaiti. Handimaona. Anyway vari kuti masofa vamadi. Saka hapana zvoti anzibhadhira sofa. Hapana zvokuti anzibhadhira mubhedha. Mubhedha well we can understand kuti mubhedha muri kuti amudi mibhedha because inounza tikidzi and what not. Handi. But mibhedha inounza tikidzi mibhedha musaro. Handiti kombedha munyuwani because kutaura chokwadi zvinhu zvinokwanisa kutengeseka South Africa zviri affordable. Kumabhazi kutransport vanhu vanotaurirana. Handimunoona munorizvinirana. Vanhu vemabhazi vacho maZimbabweans. These are Zimbabwean people. Andika Zimbabwean people vakatangawo kuti vari mutransport business. That means they are also killing their business. Handimunoona. That means mabhazi akawanda chapaka. So you are not doing any fair apa and you are not doing any justice. Mabhazi akawanda chapaka because right now yango game rekuti mabhazi akabatwa aribhadhadzwa mari dzepamusoro. Handimaona. So no one wants to work for a loss. Sanambotaura kuti munhu usa kutsvaga mari. Hakuna nda kushandira loss because right now bhazi randakaisa mudziyo wandakatenga richienda nti ivi rakasunga Friday andika vakasvika andisendera mari site kuti kubhodha vakanzibhadhira $12,000. Guys andika vakabhadhira $12,000 anditi vasvika pabhodha manheru vakaswera varipo nezuro vakazobuda nezuro manheru. Andika right now vachinosvika kumasvingo panzi kuLundi kubhubhi here vachimiswa. Andika zvakare vachisechwa futi vachinosvika kuLundi vachimiswa neZaki. kuZaki kune munhu ari kunzi Manatsa, anzi Manatsa anetsa. Kune munhu ane zita rafamba rinonzi Manatsa ari kunzi anetsa weZaki. Anzi anetsa Manatsa anetsa munhu wani anetsa vanhu vese vashungurudzika nemunhu anonzi Manatsa here. Andimaona. So kutaura chokwadi Zaki inokuti chinoitika nezvoti bhazi chinopinda mubhodha. Vanhu vepabhodha, maofficials epabhodha, mazimura officials anobudisa zvinhu zvose mubhazi
kune matrailer akatosara pabhazi, akatorwa pabhazi matrailer, handika akasara. Wewe vari kuita basa ravo. Handiti bhazi rinoburutswa zvinhu zvese, rabutswa zvinhu zvese, handika Zimbra officials oweka mari dzavari kuda, handika dzinowedzera kuenda kugovernment. Handiti mari dzawekwa kunzi bhadharai, vobhadhara mari. Vabuda mubhodha, paperwork yese vakabata, vosvika pabhubhi, pane Zaki yakamira ipapo. Zaki yoburisa zvinhu zvese, yoti mari yamabhadharai shoma. Handimuri kuona. So handifungi kuti inenge iri mhosva yevanhu vemabhasi, because Zimbra yaita basa rayo. Handiti Zimbra yaita basa rayo, ikachaja mari yayachaja kubhodha. The money has been paid. Vabuda vanzi chiendai, vachinosvika pabhubhi kana kuti palundi, vari kubatwa neZaki. Zaki yoti mari yamabhadhara haisiriyo, dzokerai kubhodha. Vasvika kulundi, vodzoserwa kubhodha. So muri kupfidzisa vanhu vakakwira bhasi. Handika vanhu vakwirawo mubhasi ravano afforda, because bus I think it's about 800 kuenda kuZimbabwe. Handiti muri kupfidzisa vanhu vakuita 4 days vari mubhasi. Ndoda kumbobvunzawo cheko muda kuti vanhu vadini? Cheko muda kuti vanhu vaite sei? Vana veZimbabwe vaite sei? People are trying to hustle. People are trying to work for their families and for themselves. Kuita kugarigwana. Zaki yodzosera bhazi rodzosera kubva kubhubhi kuya kurova yutengu kudzokera kubhodha. But maZimbra officials aita basa rawo. Saka pane kuandamainana kuripo kana kuti chiri kuitika. What is going on? Right? Pazaki pepe vabatwa udaro. Handika manatsa ashungurudza vanhu. Bhazi rodarika. Handika vachinodarika, vachinosvika kuna mwene zuku. Handika Zaki imwe yakamira. Handi yakutora bhazi yakuti bhazi garinde kumasvingo. As I speak, bhazi rorandi kutaura nezvaro riri kumasvingo as I speak right now. Riri kumasvingo. They've been there kubva nezuro. Apa pave kumasvingo havasati vatombotanga kushanda, vachiri kumwa tea. But what is the time right now kuZimbabwe? Hapana sofa, right? Government of Zimbabwe, let me tell you, ndinataura chokwadi zvachiri zviri kuitika. Handika I'm going to say the truth as it is. Because munenge muri kuma offices, you don't know what is happening. Isusu ndo basa renu as socialists to come and tell you what is happening. Muzive chiri kuitika, muri kuomesera vanhu veZimbabwe, but muri kupa Zimbra muri kuitisa vanhu veZimbra neZaki mari. Muri kuomesera maZimbabwenzi, ruzhinji rwevanhu vemaZimbabwenzi muri kuvaomesera, but Zaki neZimbra muri kuvaitisa mari vashandi vacho. Because pashift, handika right now pakutorwa bhegi, pakupanana mari, vari kuti buta mari yakati, mari haisviki yese. We are now saying, calling it spade a spade. Animaona bhazi rabatwa, vanhu vabatwa pamasvingo, pari kuenda mabhazi apa. Government of Zimbabwe, muri kutaura kuti kune zvirwere zviri kutakatika, hatina mishonga kuZimbabwe, right? Asi zvanaka zvinhu zvedu kuZimbabwe, mahospital na mishonga. Pari kutorwa mabhazi kumasvingo achinomira, vari kuita 15 hours varipo, matoilets epo, and then munotionera kuti matoilets aripo anoita here kuti vanhu vaswere 15 hours vachipinda in such toilets. Ndochekutanga. And then munotionerawo matoilets ari kupa masvingo, kuZimbra masvingo, kuti anoita here kuti vanhu vaswere vachipinda. Hakuna mvura. We all know kuti hakuna mvura. I'm just here to say the fact. Handika hakuna mvura. Hakuna mvura. Matoilets hakuna ari kusuka kumasvingoko. Handiti vanhu vari kupinda, zvichaita kuti vanhu vaende kumaseko ebhasa chinoweta. Vane vana vari kumonita china pese pese, because matoilets acho haapindiki. Asingapindiki kudaro matoilets iwayo, zvirwere izvi zviri kutorwa nevanhu. Handika ibhasi rekuHarare achanopinda because hana choice. Obuda nechirwere imomo, oenda chonospreda kuHarare. Yave outbreak kuHarare, yave outbreak kuGweru, yave outbreak mumasvingo imomo. The next thing chichi kuitika, vanhu vakuenda kuzvipatara, hakuna mishonga, hakuna chichi chaitika. Chichi chaitika. As much as we understand kuti muri kuti kusupportwe, tikuda tifa usupporta zvinhu zviri kuitwa muZimbabwe, but here is the platform yekutionesa nezvakare. Ndo papa ndozombokumbira kuti nezvaimbogona maminister anomirira zvinhu zvakadai imbouyayi mugare pasi nevanhu ordinary people nje like ivava isusu panapa, tipe maconcerns edu. Hanti pamunodzokera kuisa mutemo, muise mutemo muchiziva zviri paground, muchinzwa from the people vari kurarama zvacho zvamunenge muchibhana izvozvo, mumbovanzwa. We understand kuti muri kuzama kubuilda economy yedu yeZimbabwe,
kuti okay kune vanhu vanogadzira masofa tonotenga ikoko saka sofa risingadiwi, kunogadzirwa mibhedha tonotenga ikoko saka risingadiwi, but musakangane kuziva kuti kune vanhu vanopiwa zvinhu izvi. Anditi musakangane kuziva zvakare kuti kuZimbabwe kwachona you are not controlling my prices. Prices are not being controlled in Zimbabwe. Therefore, some of the prices are extremely high. Nobody can. Kune munhu kana munhu achishandira $130 pa mwedzi. Anozoafford here kutenga mubhedha wekuita $250 kuZimbabwe. US dollars. Remember, we're talking about rands ne US dollars. House girl. Somebody my house girl kuZimbabwe. You've got maids kuZimbabwe. KuZimbabwe ikoko. Do they afford to go into TV sales? Achinotenga mbedda wekuita $250. But South Africa wanoenda kuma auction. Anditi unotenga mbedda we$1,000. Mbedda mushinu cha wakanaka chako cha therapeutic kana restoring kana kuti celibate. Oisa kumba. Ma price ari kugadzirwa mbedda ichona nevanhu. Are you putting a control, price control pa mibhedha kuti mibhedha all right zvinhu zvakaoma zvikombera munhu wese panguva ino ngatingoti akuna bhedhi rinodarika $150. Hakuna mbedha unodarika $150. Imimi kuZimbabwe why munenge muchidaro momeka usho kuti mapuranga anogadzira maZimbabwe andika ma price awo are reasonable, are affordable. Just to accommodate munhu wese. It starts naming government kuti you put controls on ma price ema pranga. Mwese ma control ema pranga. Vachanotenga omotara aiwa mapranga takaisa muri kutenga mapranga nemari yakati saka mbedha ngausvike pamari yakati kuti munhu wese akwanise kutenga chinhu. How much are people buying masofa, ma fridge kuZimbabwe right now? Those things are expensive. Muri kuvhurira gap rekupa maChina gap. Ndo chokwadi chiri kuitika. Because the Chinese will start shipping in beda now. The Chinese will start shipping in my fridge nemasofa yamanje to open shops. But South Africa is a neighboring country. Neighboring country yedu yekuti anytime chikazi chaputika vanotizira way kuzosvika refugee muZimbabwe. Kukoti economy yavo avaregedzi economy yavo ichidona. South Africa nenharo avaregi economy yavo ichidona. They fight for their economy. But given the chance yekuti yadona nhasi vanotizira paZimbabwe ndo nyika iri padhuze. Vanotizira kuBotswana ndo nyika iri padhuze. Vanotizira kuSwaziland kuLesotho ndo nyika dziri padhuze. Kudyidzana kwedu neSouth Africa ngakurege kuti tinyanya kuomesera ko. We understand kuti toda kubuild the economy yedu, but we are not building the economy because worry urimo mukati momo muzimura nemuzaki momo ndo mune worry wacho. Izvo zvimabhazi akamiswa andika kumasvingo akamiswa. Every officer ari kumasvingo nhasi anotobva pakapoketa $500 yake. Saka who is benefiting? Who is benefiting? Vane mari kudhara muri kuti ma officials achona ndiwo ari kubenefita. That's why they don't mind working for $200 per month. They are benefiting, but ruzhinji rweZimbabwe ruri kutambura. Saka panofamba sei? Panomiswa sei? Ini ndati ndauya ndiri mwana wemusangano, nditori muzano, asi ndiri kutaura ma-social issues ari kuaffecta vana ordinary citizens maZimbabweans acho, kozi kuti nyika inzi nyika vanhu, kuti nyika inzi nyika vanhu. Andi muri kuona pasina vanhu hapana nyika. $470 fridge kuZimbabwe. How many can afford a decent meal kuZimbabwe? Ndati pane mukadzi adona ashaika. This is public knowledge. Adona nezuro, akanona nezuro pabhodha akashaika. Nezuro atoregwa zvinhu achibva angodona akashaika kubhodha. Bvunzai vane hama dziri kubhodha, bvunzai kana nchinyepa. How many families in Zimbabwe who are sleeping right now? Vasaka dei vanhu vachikwanisa kutenga mafridge ema4. Handifungi kuti dei kuchine maflats ekumbare aya. Dei kuchine maflats ekumbare ma 1 room flat aya vanogara vakaungana. Dei vanhu vachikwanisa kutenga mafridge ema400 and something. Dei kusina maflats aya, dei makatoma demolisha maflats aya kusisina kuti health hazard maflats aya ngaadoni vanhu vaiswe pamuri kugara pakanaka.
But because they can't afford that, kumaflats koko vanobhadhara ndofunga kuda $10 pamwedzi kana kuti mahara ameno. Handimaona. Kokuti vanoshare toilet 1 vari 120. That's double door fridge 5,000 US dollars. Munano vakakumusha akatopedza kutenga fridge. Building material, we understand. That's why this is kutaura nezve building material. We really do understand the building material. Kuti at least to build our economy, tiva kamudzimba, vanhu vari kuvaka titenge building material. It makes sense. Pane kuti tizotenga cement kubva South Africa izouya ichitiurayira ichifamba yakatakura gonyeti ichiuraya road ichinda uko. People can buy cement muZimbabwe. Andimaona. It's fine. But because zvinhu zvemaproperties evanhu vari kutenga havo zvinhu zvakachipa vachinda nazvo kuZimbabwe zvanenge awana chakachipa. Kuna na inonzi Fair Deal shop. Fair Deal unotenga fridge yakachipa yaunogona kutenga na 3,000 last number deep freeze 3,000 rands unoitenga. Kusouth Zimbabwe unoiwana ichita se 5,000. Saka zvoita sei poitwa sei? Why vana veZimbabwe zinyanya kuomeserwa kudai? Government of Zimbabwe tikukumbira uchachichemo kwakukumbira vakuru vedu kuti tatikumbira timugare pasi mupaongorore. Mumboongororawo zviri kuitika mukati menzira. Because one makomesera munhu akwira pamwe ari kuenda kurufu akuita 4 days ari muroad. Hakwanisi kuafoda ndege. Vebusiness racho kuti muri kusapota munhu wese. Ko vebusiness transport racho na transport business vemabhasi avo. Ayu muri kuvafungira here because chasareko zvinokupaka mabhasi avo. And vapaka mabhasi mashoma chasara vachakwidza maprices. Because vanenge vaziva kuti avana havana choice. They are going to raise my prices. Varaisa vakwidza maprices kudaro. Vana veZimbabwe ndo vari kungotambura still. Kana kuti mabhasi achapaka mabhasi avo. Vana vakuvaZimbabwe vakutambura futi kunoendwa sei kusekundikiri. Makupa veSouth Africa mari because munhu anenge akufa zimangidzwa kukwira kombi kuSouth Africa. Onomburuka pamesina. Makusiya futi mari kuSouth Africa. Izile kuti mari uye kuZimbabwe. Makusiya mari kumaSouth Africans. Saka handisi kuziva kuti zviri kufamba sei. South Africa kune anodzi malay-by. People can lay-by zvinhu ikoko. Vanisa malay-by zvinhu vachitengawo zvinhu kana zvapera 12 months lay-by achibhadhara. Zvino zvisiri kukwanisika kuitika kunyika kwedu kuZimbabwe. We know kuti we are still building nyika yedu and yes we are building our country. But pane pamwe pokuti you see kuti ma-ordinary citizens apa ndo vari kuomeserwa. Ordinary. Senge zvikutoitika right now mabhazi ari kubva kuJoburg. Aiwa muri kuomesera henyu vanhu vabva kuSouth Africa vanhu vari kuomeserwa. Kutaura chokwadi. Vari kuomeserwa. Kutaura chokwadi zviri kuomesera vanhu. Pane zvimwe zvinhu kuti munoti takugadzirawo kumusha kwedu izvi. Handika ngasapinda. Ende muri kumbo iwe mbedha yacho inenge ichitarwa maprice muri kumboongorora mbedha yacho kuti yakasimba sei. Because pane zvimwe zvokuti kuomeserana semaZimbabweans. Vanoshandisa mafeki mapuranga ari feka ekuti within 5 months unenge wakufa unotenga mubhedha pa utenga mubhedha $200 yawaita zvokukerekesa. After 5 months wakunokerekesa mubhedha wayo unenge wadambuka unenge wapera futi. So come on guys, handizivi chatove chikumbira kugovernment yeZimbabwe kuti maityira zviri kuita dai mambodzokera mambogongorora madai vanhu vacho vakunyanya tiri kuomesera vanhu. Kuomesera vanhu. Tati kukumbirawo mibhedha yeche haisi kugadzirwa mibhedha yeche yakafanana nekuSouth Africa. People they go for quality because ndikatenga mibhedha unhasi ndakutarisira kuti nditawo kana 10 years ndine mibhedha. A lot of people vanga vakutora kuti now utakuenda kumba kuno utakudzokera kumba tonogara paground chikasa zvinhu chidai. But you instead of helping them to come back home and settle, we are making things difficult for them. Because mukuSouth Africa vacho vanenge vachiurayiwa sehuku. Vanenge vachiurayiwa sehuku South Africa vachigarirwa neko vachirobhiwa mataxi vakomana vari vana vechidikwa kuita zvemauber vachirobhiwa vachita sei. Kumusha kwacho futi takavasungira futi play. Anouya otangira papi. So employment iri kuwana vanhu vanofamba nemabhazi ava vanhu vekuZimbabwe vanodhiraivha mabhazi nemaconductor acho even Windi muZimbabwe.
The moment ichamisa mabhasi ndevadzemabhasi kupera kwebasa revamwe vanhu. We are adding more, creating more unemployment. Because madriver angachidriver basa rapera. Mawindi angachitomborova achiwana esadza basa rapera. Conductor angachifamba nebhasi basa rapera. Maloader basa rapera. What's going to happen? Varikuita mbavha kumusha. You see why iko zvino kunyika kwedu kwakava nemacases ekunzi vanhu vakunongwa vakafa, vanhu vakuuraiwa, vanhu vakudi mamusina zvese izvo munyika medu. These are the other people vari kubva kuSouth Africa ka vakatogarako for years, vari kudzoka kumusha, vamwe vakapererwa nemabasa, vakubata mukunzi kuZimbabwe, vakuurayira vanhu mafoni chaiwo kuZimbabwe. And yet we are expecting people to vote. Antika, we are expecting people to vote, whether it's 2030 yoyo, kana uti ichi, but at some point we are expecting people to vote. Saka vanhu vachi vanovhota sei kana zvinhu zvakaoma kudai, zvinhu vachiomeserwa kwese, zvinofamba sei? Apana pasina time yekuti vanhu havasi kumbochema. It's always vanhu vanenge vachichema. Kwakukumbirawo kuti pane zvatinoitawo tifungirewo ruzhinji rweZimbabwe. Tifungirewo ruzhinji rweZimbabwe. Pane zvese madecision atinoita anoaffecta zvingava zvebusiness, zvingava zvechii. Because chinorwadza ndechekuti ndakatarisa inini ndinoona sekuti vana veZimbabwe chaiwo vanoomeseka kudarika maChina. Vana veZimbabwe vanoomeseka kudarika maChinese. Mukaenda paZimbabwe, Chinese riri kufa daya, guys. Riri kufa daya paZimbabwe, Chinese. But vana veZimbabwe kuchema, kumuka vachifamba up and down, kufamba kuti ndozama kurarama sei. We've got ndofunga 5%, 10% yavana veZimbabwe vanokwanisa kuafford decent meals per day. Vazhinji as long as abata dumbu adya chete, ndo zvinenge zvakakosha pasi vairoro. As long as abata dumbu rake adya. MaChinese, they've overtaken our country. Vanoita yavanolava, vanorova vana veZimbabwe kumamaini kwavo. Vari kuenda kumamaini vachinotora malendi evanhu, nyika yavana, ivhu revana veZimbabwe vachinomaina, ende vachitoganza. Avasi maZimbabweans, avana kana zvitupa zvava. Ukatomuti taura sentence yakakwana ishona hatoizivi. Muridzi wenyika achisafa. Muridzi wenyika achisafa. Ungavashora zvako ka, ungavashora keika, haungavashori wangu. Because naivoka inzara. Anenge akutongozvifungirawo kuti rega ndiwane something ndidye. Ungatomushora here. Yatove survival of the fittest. Yatove survival of the fittest. Mablankets chaiwo vakomana amukako chindoziva right now ka kutaura chokwadi. Takapinda government officials, mablankets amunoshandisa, majuvets amunoshandisa, amushandisa zvinhu zvokuZimbabwe imimi. Ngataurei chokwadi, guys. You are not using Zimbabwean products. MuZimbabwe hamuna zvinhu zvemuZimbabwe zvirimo. You are buying your things outside Zimbabwe. But muri kurambidza neZimbabwe kuti vatenge zvinhu vapinze munyika. Ngataurei tira kuti at moment of kutaura chokwadi pamberi paMwari, ngataurei chokwadi tisingaputsi ukama. Ngataurei chokwadi tisingaputsi ukama. Mabeddings amunoshandisa, handifungi kuti pane anopinda achinopinda kunotenga kumaflea market mabedding amunoshandisa. You bring them from outside. You fly to other countries to go and buy bedding. But blanket trip pa South Africa pa Musa apa. Murukuti vana vepa vasapinde ne blanket trip pa Musa. Blanket trip pa Musa murukuti vasapinde naro. But my Egyptian bedding amunenge mushandisa anobva kune dzimwe nyika. Kana iri nyaya yebhodha tikukumbirawo vedu veka zvakatoomawo, zvakatoomera munhu wese. Vana veZimbabwe vakatotamburawo, kutaura chokwadi. Vari kutamburawo. Taingokumbira dei zvaigona. I don't know how you can do it. Building material we understand kuti mungati building material raitengai kumusha zvose zviriko. Handika and you more control our prices. But from what I understand, building materials ambo kuti tenge kumusha iwayo. Vanhu vari kutengesa vari kunoorder kuSouth Africa. Umwe kunoorder kuMalawi. Zvinhu zvinongobva kune dzimwe nyika still zvichiuya kuzotengeswa muZimbabwe.
Atisi manufacture zvedere. Machaina we understand kuti anogadzira matiles, yes. Ipapo we do appreciate kuti machaina pa matiles aiwa. Dzimbawo dzikunaka matiles vane company vagavhura company. You know, vanoita business yakafanana iri machaina ematiles. We do really appreciate kutaura chokwadi because vakuita something chekuti chinenge chiri affordable kumunhu sekuti vari kugadzirira munyika medu. They are doing it in our country. Animaona. But vanochera zvirimwa ava, I fail to understand kuti vakachera zvirimwa izvi. Hakuna here zvirimwa zvavanotora mari yacho vachitora china nayo kunyika kwavo. Are they investing in Zimbabwe kana they are investing back in kunyika kwavo? Sezvatitongoitawo kuti tikuinvesta back to kunyika kwedu. Ivo havasi kuinvesta where kunyika kwavo nevhu renyika. Because kuchaita mass accidents akakura. Ndakambopfuura nepaya ndakati handipfuuri nekufuti. Pabotere kwa pai. Ndaenda kuZimbabwe ndobva ndaenda kushava noko. Handimuzati road ndiyo yekuti unopfuura pabotere kwa. Ndakati handidzoki nepa hazviiti kuti ndichaenda kufuti. Unofamba wakabatira ana maoko mai mwana. Pasapa road inotsekeka kudai inotamba kudai road yacho. Machaina ari pasi peroad apa kuchera ipapo. Pasi peroad yekuchirugwe vari kuchera ipapo. Road inotamba kudai. One day chete. Unless kana yakazogadzirwa. Yaitamba kudai road. Uchidrive pamusoro pai. Utoona kuti this is dangerous. Kumasaidi kwese pakuti waiti boterekwa kune vanhu vaibva kune dzimwe nyika kuzona boterekwa. Nepashirugirere. Vanhu vaibva kuSouth Africa kuna boterekwa vaiuya vachitomira pakabotedza matorisi pa vachiona boterekwa. Mukati meboterekwa muzasi memia muri greenery. Yeah, it was a nice scene to see. Vakapaka botedza vachiona kudai so you know zvichingonakidza so kuti tonzikuno vanachiuya kuzoona boterekwa rere. Right now ukadongorera pasi kudai so kumatutu evhu vanhu vanenge vachiko akusisina chiremerera cheboterekwa riya rataisiva riya. Akusisina rasara kudonha chete ndozvasara. Kudonha chete ndokwasara. We know kuti makorikozi ekuchurugwi haaizombofa akagona kudonhedza boterekwa because vanoita mining yekuchera nemaoko. Hanoona mining yekuchera nemaoko anotoda kana 100 years kuti tizoti road yadonha. But papinda ava vemaexcavator nechii manje. Hanoona yave commercial mining. Road dziri kutamba. One day rekuti pane pakwira mabhazi pepa achikwira nepepa ngoti mabhazi akutiza amene kwa ane dzimwe road here but local iwaya anofamba yaya anokwira nepabotere kwa pepa rinotamba botere kwa road yakutamba kudai kutamba apa ngoti pamusoro soro pepa road ichitamba zvotinoda kuona kuti Mwari ameno Mwari ingopindirai. Tati kukumbira uchikumbira government yedu yeZimbabwe baba wedu waMnangagwa kuti ngatirerutsirewo vana veZimbabwe. Tirerutsirewo sevana veZimbabwe. Tikwanise kutenderera tichifaya. Vanhu kana tati ngavabhadhare duty. Allow us to carry our stuff. Tingoti chajai duty roro, tongobhadhara duty roro. Allow us to bring our things from SA. Charge duty because nyika inotsvaga mari. Yes, nyika inoda mari kuti ivake infrastructure. Tozoti nyika inooperator nemari. Mari is government inofanira kutoita mari. Handika charge us the duty. Topinda nezvinhu zvenyu. Chajai pamba makati 40% yezvinhu vanhu vanga ringobhadhara ma 40% wani 40% yechinhu chadatenga vanhu vopinda nezvinhu zvavo pane kuti makukwanisa kuti zvinhu zvacho zvichitorwa futi like zvotorwa zvinhu. Guys, Zimbabwe is one of the richest countries, believe it or not. Zimbabwe is one of the richest countries in Africa, Zimbabwe, because we've got minerals. But Zimbabwe nyika vanoda nyika yai. Vanambuya nayana nasi kuchaminuka nyika yeZimbabwe yavanoida. Ndosaka muchiona kuti zviremwa zvinoramba zvichiputika kuZimbabwe. Zvicherwa zvepasi pevhu zvinoramba zvichiputika pakati paputika mari because Zimbabwe is a favored country. But tingoda kuti tidzokere beki paipa pataime paipa pekuti mwana wese weZimbabwe akava happy nyika inonaka iya. Mwana wese weZimbabwe zvinhu zvikave affordable zvikadini handika anove happy. Anzi what about second hand? Haupindi nazvo hazvipindi second hand bed vari kutoramba. At least kana uchiramba ma second hand bed kuti tsikidze right tikuzvihwisisa. Ngavachiti vanhu vapinde nema new bed iwayo tobhadhara duty racho simple. Munopinda nebed wake munotenga kwanoda chini.
Andimona vari kuZimbabwe vanoda kugadzirawo kutenga mibhedha uri kugadzirwa tikusapota kwese obviously munhu wese asi munhu sanotenga kuzvinhu kuSouth Africa vamwe vanotenga imomo locally handika saka it's a win-win situation vanogadzira vasi kuzombofa nenzara why ndiri kuti havafi nenzara tasaimboona kuti Bruno ave nemashopu mangani so andioni kuti zviri kutomboafecta papi zvokuti vanapinde nemibhedha Bruno avhura mashopu mangani within a short space of period yamamuziva imimi kureva kuti business riri kufaya kuZimbabwe ikoko saka those vashoma vari kupinza allow them kuti vapinze tine one socialite redu kuno kugovernment kana musika muziva anonzi Bruno Furnitures within a short space of time avhura mashopu anokwana ta 6 kureva kuti zviri kufaya people are supporting ikoko mari iri kupinda tine infinity furnitures kuZimbabwe infinity furnitures handika zvinhu zvavo zvakanaka vari kugadzira zvinhu zvavo vari kugara zvinhu zviri kutengwa titoona zvinhu zvichitengwa win-win situation those who can afford to bring from South Africa allow them to bring let them pay that duty iwe zvokuti hanzi ndikusapota zanu usada kundudzira zvokuita chama I support party yandoda but hazvidi misitora chokwadi handiite zvaunoda iwewo andiwana ndobvumidza iwe unobvumidza kusapota Man U ndobvumidza kusapota Manchester City handiwana but hazvina kuti tiri ma-enemies iwe ukasapota Manchester City ndikasapota Manchester United hazvina kuti we should be enemies hazvina kuti kana ndisapota yeMan City handikwanise kutaura kuti aiwa coach ngaabve because coach ari kudyisa team hazvina kuti ndinorambidzwa kutaura kana nokuti ndiri Manchester City fan indiri weManchester City kai but kana player ichitadza kutatu totaura kuti coach muri kubhaiza yes I'm ZANU-PF but I'm allowed kutaura pandotoona kuti ndo ma-social issues acho and for reasons and I'm a socialite handika even ndo zvandinga kunge ndichimiririra ndiri muzani imomo I'm a socialite munhu wekumabhasu allo madzimbura kusatata we mangogara nhasi dzangu vai kuZimbabwe asi dzava 26 past 10 vari kumwati nditori palive right now ndiri kutotaura nezvenyaya iyoyo saka muchasimuka ipapo from Saturday nhasi Monday munogona kuzobvapo nhasi manheru kana mangwana makuseni bhozi vasati vauya kuzoti vatiseje votiudza kuti topa pachimari hapana kuti vauya mazimu rachona asi ofisi yezima inogona 8 o'clock right ndiri palive ndiri kukumbira iwewe semunhu I'll keep your identity anonymous handika ndiri kuviga identity yako ndiri palive we are talking about issues iwe ari kuitika border between Zake and Zimra ndo andiri kutaura nezvavo right so you've got 647 people listening to you right now ndoda kuti imimi sevanhu vari kufamba pakati apa ndimi muri kufamba nemabhasi tokumbira kuti po ma-challenges amuri kusangana nawo chii chiri kuitika tell us like takasunga kuJoburg kuchera zuro tikasvika muboda tikaspenda almost zuva rese tiri muboda tikazobva muboda kuma5 tanga kuma5 tikazoenda neroad yeBhubhi tasvika paBhubhi vakashesha mapapers atakabhadhara juti vaibva vatisiya tasvika paLundi takasvika futi pane Zaki ikatibata yakatimisa almost 3 hours takabvapo ndobva tazoescotwa kuenda kumasvingo up to now hapana kana muzimira officer uya kana wani kuti azoatenda mabhazi edu kune 2 asina matrailer asiya matrailer mubhodha but aripo kune matrailer iripo futi but hapana atenda so far kana vezimira vauye kwatiri hapana kana even wani auya kuzoti atenda takangogara saka hamusi kuziva chiri kuitika chii right saka imimi pabusiness makamirira business wise chii chiri kuitika pa because we know kuti muri maZimbabweans who are trying muri mutransport industry anditi maaffectwa papi ende sekuona kwenyu ndimi muri kushandana munenge mune vanhu havachazivi manje vanenge vachipopotera imimi vemabhasi anditi ndeapi machallenges aripo ipapo pane anyone vari mubhazi here uchipirawo foni anyone ari mubhazi just a passenger toda kunzwa kuti chii chiri kuitika vakwanise no guys it's a moment of truth it's a moment of truth and we are going to say this because we know the government officials are looking and they are listening anditi ungaitawo anyone wepa ari padhuze just a customer auye ataure kuti what is happening ipapo
aripo customer ari mubhazi ndikaitaura kuti zviri kufamba sei. Hello, makadi zvenyu hanzvadzi. takagara mubhazi apa takanyorera zima tisi kuiona. Saka imimi tasvika pano kuma3. Ehe. Tasvika pano kuma3 tinenge tazimra iri kuuya izvezvo haisati yauya. Right. Imimi muchibva kuSouth Africa mamuchinda kuZimbabwe muri kuenda kuholiday kana muri kuenda kumba? Tatienda kumba. Saka munoshanda kuSA here? Yebo. Saka imimi mamusina here time yekuti ndofa ungeenda svika kumba kutime yakati ndione mhuri then ndokwasa ndobva ndadzokera kuSouth Africa? Afanele kuti ndidzokere neTuesday. Saka zvamaita 3 days. Asati ndasvika kumba. Ehe. Zvamaita 3 days muri muroad kudai, so pamuri ipapo pane matoiletsiwo here? Pane clean water here yakachena yekuti muri kumwawo matoilets muri kuyuza akachena? Hapana matoilets, hapana mvura. Kuita zvokuenda kunotenga mvura. Hapana vanhu vane vana here vari mubhazi imomo, vana vadiki? Yebo varipo. Saka muri kuita sei nematoilets ipapo? What is happening? Because zvino vaishungurudzwa nemasecurity vaita kubvisa mapamba zvevana mumabhuti apa. Masecurity achiramba kuti vevhure mabhuti. Saka masecurity naiwo akushungurudzwawo futi vanhu? Obvious, kana achirambira munhu kuti chivhura bhuti utore mapamba emwana chiti usavhure bhuti vhara azitenderwa kuvhura bhuti. Mwana hana mapamba, right? Turi kuti mwana aite sei isina mapamba because mapamba ndakaisa mubhegi apera. Right, meaning to say right now kuti bhutu rivhurwe. I'm saying what I know. Security auda to something kuti abvumire bhutu kuti rivhurwe. Maakupiwa something security because andina choice ka mwana mapamba ndakabata chiti ndikuita jeni yangu ye 1 day. Andika hamuna kuita 1 day, mazoita 3 days muri parodi. Saka mapamba ndinawo muhandbag apera. Saka ndafa unotora mubhegi randakaisa kuningikiri kuti pavhurwe security akuda something kuti bhutu rivhurwe. Ndikunyepa. Aishokwati mutaura shokwati. Right. Because mumwe mwayo aenda kunotenga mutauni mapamba mwana achiramba kuvhura mabhuti. Right. Saka imimi semwana weZimbabwe, sechizvarwa cheZimbabwe, chinhu chiri kukubatai pane zviri kuitika ichi, mungada kuti mutaure chichemo kugovernment yeZimbabwe, mutaure makazvimira mukumbire chingave chi? Aya zvakawanda izvi. Taurai. Sexual border times 2. Sabhadhara mari muri kuda kuti tibhadhare tisvika murodhi pane zaki kuti mabhadhara mari zvishoma ita munosechwa nezimra apo tisvika kuzimra yacho zimra iuyi kuzokusecha inotora time yavo yokuti vesauya zvinhu zvacho zvozvoradza. Right, maita henyu because zvino takagara ipapo hapana zviri kuitika. And hapana kana anything chikuitika, right? Pane ane phone number here yeZimbra mashingo ipapo, ndifone from this side. Hapana here angaita number yeZimbra ipapo tinzo kuti chiri kunetsa chi kuti kusvika na 10 o'clock mabhazi apaka kudhara. Hapana munhu ari kusecha, hapana chi jave ku-social media. My socialites say, please, can you help me on this one? It's time we speak, we raise our voices. And let's stand for the truth and let's stand for fairness. It cannot be correct, guys. Pane vana vadiki. Antika vakagara Zimra yacho. They are busy in their office drinking tea. Nothing. My office is around 8. It's now 10 o'clock. Avas kubatika papo said. My boss are kuramba chiwanda line. Antika no one is attending to them. Chichiri kuitika. Minister Tinoma Chakaire. Tukumbirati, can you please attend to this government? Can you please, my officials, ko kumashingo kwacho to understand what is happening? Chichiri kuitika. Because this is not making sense. Yes. This is not making sense. All right. This is not making sense. Pane ane number here, guys. Ane number so that they know kuti we are coming from social media. And then we shall be talking about Mashingo Zimra. Yes. Security number. PY number. So that they know what you are coming from, and we shall be talking about Zimra Mashingo because you want the voice of the people and it. So it's going to be coming from social media. TikTok, can you please help me? TikTok as well. Let the TikTok people join this war as well because this is not making sense, guys. This is 10.
handika kana mari yacho inopera unoiwana kupi mari vanhu vakabva nemusi Friday neSaturday, today is Monday. Vamwe vangadei vatosvika kumba vabhizi kugadzira kudzokera, but vachiri murodhi kuenda kumba. This is not making sense, guys. Hazvisi kumeka sense. Ndichagirei number, ndipei number, mundipei, sendai number so that we call from here. Timbonzwa kuti chikuitika chaitamisa dei yawanikwa nhamba yemukuru weZimura tinzo chikumisa chi dei ndanga ndiri paground ndakutoendako masocialites kungwarira zvinhu zvisina basa nyaya dzemakuwa izvozvi masocialites ndo simukai one munhu asimuke one munhu aende kumasvingo kunoti vanhu vari kuchema. What is, you are allowed majournalists, where are you? Ndo basa renyu majournalists. Right now we've got people who are complaining from the ground. People are complaining on social media. What is going on? Because this is tarnishing the image of the government of Zimbabwe. This is tarnishing the image of the government because Mawekas a government, right? Mawekas a government. So if you are not doing your jobs, you are tarnishing the government of Zimbabwe, and you are saying no to that. You are tarnishing the image of government of Zimbabwe because you are not doing Muruba the Rocket say. Murima workers, Murima government, what are you doing? Muruba the Rocket say. Muruba the Rocket say. Why are you getting paid? It's 10 o'clock. My office they open at 8 o'clock. Muruba fix Rachi. Why are you fixing them? Do you have a number I want to pay? Right, there's a number that appear upon up. Let us try to call this number. Pane numbers that appear upon up. The gate track for the right. Kundai we are to let me call Kundai in Domuro Quire so that we call them. Dokumbro Quire. Let's do this. And then airtime phone mango just going to call in personally. But gay guys, take them because it's not making sense, honestly. It's not making sense. Paneva never did give a room my buzz. Alitika, ma journalisti, vana DJ Ola, vana DJ Sparks, Imbomira Jemakuwa, Tinema issues Chao are pressing at the end panika. We are Muzame. Drive your cars, go there and find out what's going on there. Apana materials, apana chipane vana, vari ground. And it's security nenge chitanza autenga uvure butu. Kana asuka mbadra mari, butu no vurwa. That's not correct, guys. Honestly speaking. Sorry, we can't connect you because you've reached your spending limit this month. Kundai, can you please come in? Kundai, can you please come? This is so depressing, guys. Honestly speaking. People from the Varipa ground. Ini kana ndishtaura chindotanga ndatotatsvaga nyaya dziripo paground ipapo. Hanimona. Pane vabereki vana mbuya varimo vane BP. Kune namai varimo vane BP. Unenge wakatakura mapirisi ako 2 days. Muendibeg uchiti mapirisi angu eBP andoma 2 days muendibeg wava ne 3 days butu uri kunza rivhurwe saka vanhu vofa here anyway. Why are they not working? What are they doing? Kundai, can you please join in? Dokumbro join akakwire timbo fona. Dokupa ime phone number au dzimwe pino hapo. Kana Zimbabwe kana vakuru veZimbabwe manga musiri kuziva zviri kuitika. Now you have heard from the people vari paground right now. Maybe manga musiri kuziva zviri kuitika munenge muchingonzwa muchiti makuwa. You have heard vanhu varipo right now. Send your people, ask them what are they doing right now. Where are they? Varikuitei mabhazi akamira. They were supposed to have started their job at 8 o'clock. Because it's past 10 to 11. Varipo varikuitei. Apana kana bhazi wandataka kusejwa. Varikuitei. Hello?
same number yoyo. Pane dzimwe dzandakapinza dzandapina fona dzimwe dzandakapina idzo tione. Kana vanhu muchibhadharwa muri vashandi vegovernment, if you are getting paid, do your job. Do your job. Ndadaita mistake ngadaita tikutsvaga imwe phone echi number 3 kuti my life aitekese. Izvo zvindakavhura ku TikTok pedza futi maspots ku TikTok. Saka tichida phone echi number 3, tikutsvaga phone echi number 3. Vangazvitaura vasiyepi kutukana? Handi kutukana ndo kune traffic. Regaiti phone things. Mutanga social media yakashata. Social media inamboshata. Social media inamboshata. But social media inounza tinotaura zvinenge ipa zvinezvi zvinhu zvakubva nekuno social media kuti mashingo Zimura is not working and tichatoramba takatsika ipapo muchashanda. Tichatoramba takatsika every day guys, tichatoramba takatsika mashingo Zimura, you are supposed to be working 11 right now. Hapasati mataka kana bus mapinda bus mozo chanda 2 hours moita knock off mobandero mari full day mashanda 2 hours ticket rinenge chizira tofamba. No, kana musingadi basa rero budai kupinzwe vamwe. Budai kana musingadi basa rero budai kupinzwe vamwe. Because imimi chasaka kuti na 2 o'clock ndipo motanga kunosvika kuti makuno secha anti mona na 2 o'clock anti na 4 o'clock mchichaisa. It doesn't work like that. All right. Ina ndikusendere. Kana vasingadi basa ngavabude kupinda vanhu kushanda. ZBC online news. This is what you should be reporting. People are complaining. Vakagara kumashingo kuzimura. Vabatwa nezimura. Antika vanzira inde kuzimura iko kwachona. Panguva ino vakade vatanga kunzi vachipedzeredzwa kuti zvapera kana vasechwa kwacho iko because vari pabasa nditi. Vapedza kusechwa konchidzokera chindai vofamba chienda. Saka vanhu vodi muri kufungira vanhu vari mubasi. Mune vanhu vanomwa mapiritsi eBP, mune vanhu vanomwa mapiritsi diabetes, mune vanhu vanomwa mapiritsi avo AIDS imomo, kune vanhu vanomwa mapiritsi zvakasiyana siyana vari mukati imomo. Vanoita sei? Kana mapiritsi anga ari kubhutu vanoita sei? Bhutu chinzi harivhurwi. Vanoita sei? Hazvishandi izvi kutaura chokwadi guys. Hanzi Minister of Transport. Ndianiko Minister of Transport guys? Wafirwa uri kuenda kunhamo mwana afa. Unosvika mwana avigwa ka? Uchingori pamashingo. So vanosechwa ka4. Why musingatrustani kuchisechwa vanhu ka4? Why kuchisechwa vanhu ka4? Ndakatangira ipapo guys. Why uchibuda wasechwa mubhodha mabhadhara mubhodha mobuda mosangafiti nevezimura voti ewa mapepe enyari right. Mosvika kulundi mowana kune vezaki vaya voti chamabhadhara zvisiricho. Mosvika murodhi modzidai kumasvingo. Why kune vanhu 4? Why kune vanhu 4 anobhadhara? Why kune vanhu 4? Tawanda marufu musatuke president panapa please. Don't do that. Don't do that. We address our issues respectively. Antika, we address our issues respectively. We don't insult no one here. We don't insult anyone. We address our issues respectively. Ndiko kuti tinzwikwe. Izvo zvokuti tinozotuka ndosaka sometimes they don't take us serious because tinongotuka. Andino ndipei number za Minister of Transport ndivafonere. Ndipei number za Minister of Transport ndichifone because I think it's a high time now we report these things. Imagine guys. This is so wrong guys. This is so wrong. This is so wrong. Kutaura chokwadi. This is so wrong.
right? Minister of Transport ndawawana panapa, but the thing is like number aizobudi manje. All right. All right. Apana edi bauna. Okay, I see it. Ndaiona. Hello, my dear. Uh-huh. Hold on. All right. Hi, Kundai. Hey, Mama. Right, go ahead. Make sure we tukunzwa. All right, you for Taylor. Good morning, how are you? Hi, is that Machingo Sibra? Okay, you speaking to I don't know you, I don't think you know me, but I'm coming from the side of social media, right? I would like to understand, my sister, we are receiving complaints of the people who are who are there in buses, who have been coming from South Africa and they've been there for hours now and nobody has attended to them. Are you on strike? What's going on? Please hold on, I'll put you through to my manager. Holding? Why is it one week? I don't know why, but it's fine. It's okay. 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 Postman, good morning. Good morning, how are you, ma'am? I'm okay, how are you? I'm good. Okay, you're speaking to Sisimeli Diaries, coming from social media. We have been receiving complaints and concerns from people who are there in Masvingo in buses that have been stopped and waiting for your services. So apparently it's now 11 and they've been there since from in the morning. Nobody has attended to them. Are you on Goslow, ma'am? Unfortunately, you need to phone to our head office, but as a response to what you're asking, we are not on Goslow and we are attending to other clients here. Some guys are coming there very soon. We have got some other clients at the office here, but they'll be there soon. Yeah, because it's now a concern, my sister. You know your place, your vicinity there. There are no toilets, and booths are not allowed to be opened. Hello? And some of the people have got kids in the buses, and they don't have diapers. They are finished. Hello. I cannot hear you. Hello? Oh, okay. Yes. Hello? Can you hear me now? Can you hear me now, ma'am? I got the phone per side because each about her, but she's not saying anything. Yeah. Unfortunately, Hello? she's on. Unfortunately, she's Hello? online. Whether she put it aside or not. She is on live. That's one thing she doesn't know. This is so messed up. Okay, let's go to head office. Drop. Right. Let's go to head office. Guys, to good number head office and then kuningirira guys. Ndenda kunetsekana.
Because I want to put our language could be anti language English, no international language. Tinongochivhuna tichitaura. Haiwa zvokuti kwa I can't language tell you kudii about her chemistry anotozviwa. because ndatomuzwa achiseka, like she giggled ndovaisa phone paside. Vanotozvinzwa, kuzvinzwa vanotozvinzwa, ndochokwadi. Zvechirungu chatovhunika izvo motojaira kuti English is not our language. Right guys, let's go to inonzi, let me go to the minister. All right. Zvingatinetsa izvi. Vanoda kunzwa minister achitaura, handiti isusu havadi kunzwa tichitaura, it's fine. We go that way. Tichavhuna kusvika vachiwa chirungu ichocho. Hello, Honorable Mamuka sei? I'm good. Honorable, ndiri kukumbira kwa nhamba yaMinister of Transport, Mr. Felix. I've got a concern. Oh, Yes. zvakamira sei? Ndaita vanhu vachema vari kubva kuSouth Africa vave nemadays pamasvingo apapa, hapana chiri kuitwa, hapana chiri kufamba, vakabatwa nezimura ipapapo, zimura izvozvi 11 hapana tatanga kushanda, vari maofisi vakagara zvavo, hakuna munhu ashanda, hakuna munhu adini, mabhazi alaini rasvika uko apa. Remember vanhu vanenge vane vana mabhazi muya, hapana matoilets, pane situation itori isina kumira zvakanaka. So the only thing kusvitsa chichemo. Yes. Ndakupai nhamba. Okay, that's fine. Thank you very much. Thank you. Do that as well. Thank you. Right. Ndovatoda vanoti takutokubatsiraiwo nesu. Hanzi magona isu takutobatsirawo nesu. Right. Regai ndi save number dzaMinister. I think I'm not being professional. Ndikufana WhatsApp calling, so I think we need to phone direct. Right, Kundai, there is the number. Let's make a direct call so that it becomes professional. Ndakupa number. Okay, let me drop ndodzoka. Ndakupa number. Drop out. Actually ndo yavacharova chete izvozvi vatotanga kutomhanya kuinda kuti takureceiva kubva kusocial media, kuzviwa vazviwa, ende atanga kuzviwa ndati ndobva kusocial media, vanotoudzana kuti vati vari kubva kusocial media, ndosaka isa phone paside, but it's too late. Government, vakuru venyu, mabossi, they are listening, vari kuzviwa. Mabosses are listening. Human lives matters. Vanenge vakuatendwa vana. Right. Oh, Kunde is a request.
send a request. Sure, vanongaita consent nechirungu titadza kuti consent nezvatiri kuita panapa. Topanoona madzabhenzi saka tichingoitwa kunge tisina basa, so tinofocus, tinoluza focus. Kunudza focus nezvinhu. Baba vakuna munhu atarira kuti vataura kuti chii vazofuna chirungu vadai. But tine zvinhu zviri pressing at hand atopa kuti titaure. Then boom, muri kumhanya kusina basa. Ndosaka tichingoitwa vanhu vasina kwana nguva dzose. Because tinokwanisa zvinhu zvisina nebasa rose instead of zvinhu zvine basa. Unotora kudai mwana uya papadenda ndine face umwe akutotaura kuti koma shiba nei. Ufocus nekusiya zvatiri kutaura zviri important ndoda kumhanya nekunofocus nekushiba. Right, right hand itoni. Hello, Sisimeli. Hello dear. Ini ndafonera pakuti muri kuona zviri kuitika, problem iri kutanga pabhodha. Pavari kuti ivo pauri kufamba zvavadzanzi zvawabhadhira juti rawabhadhira pabhodha ishoma. How do they say juti Timbotanga tataura na minister first. Let's talk to the minister. Let's do the right channel because removing and remove and tiri kuda kuti titange kuti timbotanga tataura then tichasvika patinotaura manikikire ediwayo. I think kuri kwa kuti tinogona kuisa manikikire ediwayo. All right. Maita basa Sisimeli. All right, sharp. Ngoma moboys muri say. Yeah, inini nangu mubvunzo wangu uri kuti mumwe chete Sisimeli. What is the purpose of having a border kana vanhu vachisomiswa kumasvingo? 4 times. Ndazvibvunza ndikati nini? Ndosandoda kungoziva hangu kuti vasingatrustani. Yeah, saka kana vanhu kana vachikwanisa kupfuura pabhodha ava vozomiswa, they must go and arrest everyone ari pabhodha. Let me just block Ava. Yes. Saka vanofanira kuenda kundosunga munhu wese ari pabhodha kubva kune vese vezimu ravese vari pabhodha kuti havasi kuita basa ravo. Ndozvandinoda kuti minister azive kuti if they are really serious about this, why vari kuzomisa masvingo? Why are they not taking action yevanhu vari pabhodha who are working for the Zimbabwean government? Yes. Yes, ndozvandoda kuti minister vataure kuti what is the purpose, which means there is corruption. These drivers are paying money, goods are being smuggled. Why are they not taking action? Pabhodha pane macameras, vanazoziva kuti shift yakati bhazi rakliwa naningi. Why are they not confronting those people? Chete. Then secondly, Sisimele, our government is aware of the situation in South Africa. Kune nzvimbo dzakaita sangana Durban, vanhu vari kunzi simukai mubva hatida kukuonai. Vamwe vanhu vane mikwende zvishuwa Sisimele. Unenge wangonzi simuka uende hatichada kukuona. So far vari kuti malandlords ese ngaasagare nemaforeigners tikuasungisa. So they also need to understand the situation on the ground. Kuti imwe mikwende yavari kuti haikwanise kupinda ndiye munhu atongodzingwa ane makore asiri muZimbabwe. Anosvika achisotangira papi. No, Mukoma Moboys. No. If you are a returning resident, let's say chokwadi chiri kuti titaure zvatiri kuziva kuti ivo vaone hakuna confusion. If you are returning back home, as long as ukangoenda kumapurisa kanopiwa tsamba yako nepolisi unopinda nezvinhu zvako, they are not taking that. As long as une tsamba yako vari kugara muno muSouth Africa vana mapepa, our government is aware of that. Kuti the problem, but kana ukaenda kunopiwa tsamba sezvandataura kumapurisa, and I've got people vakaenda zvechokwadi ndavaudza vakanopiwa tsamba vakapinda nezvinhu zvavo vasina matsamba nikire. Ukaenda kupolisi kuti ndakudzokera kumba, andika ndakuenda kumba zvachose, because that's what they want, and kuti vanadzokere kumusha kwavo. Ndakuenda kumba, ndikukumbirawo kuti ndokumbirawo tsamba kuti nditakure zvinhu zvangu zvese. Vanokupa tsamba unobuda nezvinhu zvako. Okay, if that's the case, zvakanaka vanhu tikudzidzawo. Unobuda nezvinhu zvako. Yeah. But the truth of the matter, I'm going to angotaura Sisimeli, is my first point. Yokuti vanhu vari kufura nepabhodha. Kana wapinda pabhodha watenderwa kupinda munyika, wakliwa, you are no longer a risk, you are safe, wagamuchirwa. Ndosaka muchiona kuti munhu akapinda munyika nditi akadzimaraisirwa stembi papassport yake. That stamp iyoyo kuti adzingwe inenge yakutoda court order. Because inenge zvichireva kuti hurumende yafara newe yakutendera kupinda munyika. Saka kana munhu wapindawo munyika, I think pane pasisina ma-reasons ekuti ma-roadblocks ese ayawandisa. So maybe that they need to sort it out from the border side. Like, yeah, ndopfungo yangu. Right. It's okay. Regai tifone Tinzwe. Rambai muripo papa Tinzwe, right? Kudai, let's go ahead.
tambudza ndikutaura zvandoziva zvine vanhu vakatopinda zvindikutaura zvevanhu vandoziva vakapinda vhiki rapera paseri apa kwete kudhara kwete zvakudhara manje apa chavari kuda vari kuti muende chavari kuda zvazvandoziva kwete zvepasi pemuti so ameno ipapo dei vanga varipo panapa pandakuziva ndichiri kuziva kuti ndivanani vandakaudza vakapinda vakatenda vachitondodza dei ndachitovafonera panapa mazvinzwira mika Sorry, the subscriber you dialed is power off. Sorry, the subscriber you dialed is power off. Right, phone yakadzimwa. Sorry, the subscriber you dialed. It's not easy because munotya kuenda police kwacho andi munotya kuenda police. Munotya kuenda police kwacho kado zvinonetsa. And so far kana vachiti hanzi zeki iri murodhi kuti iri kuitira kuti hanzizvo ibate ma corrupt officials ezimura asi tanzwa vasungwa isu so far ndevapi vasungwa vacho vezimura vasungwa ndevapi Tari ndokumbira kuti unyore namba iya yawambondinyorera earlier. yeah pakaipa Tari ndokumbira unyore namba yeku HQ iya futi. yeah okay vapindura hanzi I'm in a meeting can't talk right now manje ndodi apa I'm not being professional manje kusa voice note am I the minister vapindura hanzi ndizosa wakadzima phone yawe ikoko anchasi ndodini manje Thank you, Tari. Can go to okay, so we'll talk later. Let's talk when you're free. Because I still need to raise this. Vapindura zvavo but vari meeting vari meeting manje havakanisi kutaura saka ndangoisawo voice audio undikire message right The number you have dialed is not available. Please try again later. there's a message. Hello, any progress? Aha, handakudzai kuti vauya. Tavhurumusana tiri kuvhurumusana kumaofisi ikoko. Handakudzai guys kuti vaenda. Manyariro avaita vai vatoona kuti pandataura kuti tabva kusocial media vatozviona. Vasvika nguvai. Havana maminutes akawanda vasvika ndizi. Right. Thank you very much also to but tinavo still takavatsika. This should end. Right. Ani muri kuona ndakuudza ini kati kuita phone paside ka vaziva ani muri kuona kuti kwai vausvika vakusecha ani muri kuona but still all right dear right saka hanzi vasvika ndipei number yekumabhazi association. Let's do this guys. Ndipei number yekumabhazi kuma-association kwacho ndo panodera ndiri paground ndakutonanga kumabhazi ikoko from there ikoko kuningi ikoko. I think it's high time I study journalism. I think it's high time I study journalism ndiche certificate because ndikuona ndizoishandisa pamberi apo manje kana ndadzokera paZimbabwe. Ndikuona ndizoishandisa paZimbabwe apa manje because indine nharo. Anomaona right saka at least vari kubhodha zvaindwa handika zvaendwa handazviona kuti manyariro avaita ndikati kwashanda but hazvireve kuti vakunyararaka because tazvitaura nhasi mangwana vachakontinya handimaona mangwana vanogona kumukontinya futi kuita the same thing kuna mwachauya vachidaro so this has to end handimaona this just has to end vari kubhadharwa kuita basa ngavabhadharwe 8 o'clock basa ngaritange kana vachipedza na 5 o'clock 5 o'clock vachipedza basa handika kwete zvokuti vanosimuka pavanoda ivo kutanga kuita mafone calls anobva kupi nekupi kuti zvizodai so still ndikukumbira tine ma-upcoming bloggers ari pano ma-upcoming bloggers ari pano
ndokumbirawo kuti chisimukai, handiziva kuti muri kunetsa kana kusimuka kuti muzikanwe. Work with me, munosimuka. Andika pandinotaura nyaya dzakadai tinokumbira mutsviridze ikoko, it will go viral. Andika ikoko pari important, musatore zvisina basa zvemakuhwa izvi, torai nyaya dziri important idzodzi idzi. Andika raise nyaya dziri important idzodzi, tichisheerana dzichienda dzinotenderera, because right now masvingo Zimura needs to see themselves on social media. And muri kunzwa, upcoming bloggers, masvingo Zimura needs to see themselves on social media. So if you can go and get a sticker in social media, Zimura masvingo Zimura media, what go and write zvaunoda wakatega Zimura masvingo officials. Andika torai motega masvingo officials Zimura iyoyo masvingo Zimura, tegai moisa ipapo. Andimaona atisi kumira right now. Hanzi mofa kuripiwa mahara certificate yejournalism, ndinopiwa nani konondipawo zvangu aiwa, right? Saka iko zvino guys taakuda kuziva kuti why mabhazi aya achisechwa 5 times. Where is the correct channel? What is the correct channel? Why do they search 5 times? Kurauti they don't have trust and confidence in each other. And because kana iri teamwork, kana Zimura yaicha basa, andika kana maybe gakuitawo kana one nongozoti maybe masmuggler, saka takwete kuita 4 guys. Same basa. Same basa. No. Honorable. Yes, so that ela kwenye mistake na chifonera minister but ndazotaura namani text was one meeting. All right, thanks very much. Munhu efinanti aiwa ndichatongoramba takadzvanya. Right, thanks. Right. Ani munotoonawo kuti guys ikoko kune vanhu vangachida kuti zvinhu zviitike, ikoko kumusangano kune vanhu vanotodawo kuti zvinhu zviitike. Hani munoona, saka ndichitaura kuti munhu wese ari kumusangano haisi enemy yenyu guys, not everybody. Variko vatoda kuti zvinhu zvinake zviitike. Hani munoona, so problem munongovenga. Hani munoona, munongovenga. Umwe atoriko ikoko atoda kuti zvinhu zviitikewo. Uyu ndi honorable vatinoda kuti zvinhu zviitike. Handina ngodza kuti I will help you kuti zvinhu zvigadzirike zviite saizvozvo because this is not correct. Variko vari kusingatozvidiwo. Saka musati mangovenga kumhanya kuti noti pazonyogwa sara musingadire kuti panzi chakati chimbotakai tigatifambei nedonzvo. Donzvo ndana tiri kufamba naro. Ngatifambei nedonzvo. Because kana mari chipinda haifaniri kuti ikanganise vamwe vanhu zvidisturbe vana veZimbabwe. No. Comment section. All right. Right. Saka Twitter say, which one is the next, guys? Which one is the next? Imiwo vemabhazi musabvume kutakuriswa madrugs. Imi vemabhazi handika pamwe toti kuda ndozvavanenge vachisechera mabhazi aya, musatakure madrugs, musatakure mabhurongo, handika musatakure mabhurongo zvazvokuti bhazi rangu remadhiri muchitakura zvinhu zvinopisa. Hatisi kuda mutoriro uri kuparadza vana vedu munyika. Don't carry those things handika, because tichange takuuya weko zvino tichifona kuti vanhu vemabhazi hazvizonaki. Anomaona hazvizonaki. Chichemo chedu right now is to write about izvi zvinhu zviri kuitika izvi guys, zvemastopsi hobho izvi handika, nezvekutorera vanhu zvinhu. Handimaona takukumbira icho chikumbira hatingakwanisi kuti dini chekuti ngavabhadharise vanhu ma40% varege vanhu vapinde zvinhu zvavo. Handimaona pachato vechikumbiro I don't know kuti kwatinofanwa kuti tinetsonanga cheko tinetsoenda tinokumbira kana iri tsamba tinodrafta tsamba ikoko ndobatsirwa nomwe toyoendesa tsamba kuti izvi zvekutaura chokwadi muri kwamisi we state our reasons why tiri kuti tatikumbira kuti vanhu vabhadhare vabvumidzwa kupinda nezvinhu zvavo. Building material we understand because we are trying to build nyika yedu wokuti idzokere kupakuvegetable handika, so people can buy there. But munhu anenge atakutenga hake sofa rake rakachipa, munhu atenga hake chinhu chake chakachipa, why achirambidzwa kuti apinda nechomunyika? Why? Right. So
masvingo ndo anoditi izvo mukutwaiwa chamudhodhera muofisi kudikwa isusu vanhu vatenda kunoatendwa kudhara zvema-mp izvo ma-mp anenge vanhu vanenge vachitodlawo ikoko kunhingikiri ko ma-mp mangana maona aita huwa nehuori sofa ma-mp mangani tongoita toga ikoko kumaminista ikoko straight kana kumaofisi straight social media inongopedza masports kungonyora tongopedza masports apa tega kungonyora tinopedza anoda kuti kambani yake ite bad reputation ndi ane chingonyogwa pasocial media every day alokola Hello, Sismedi Marasi. dararama marara sei Sismedi naikumbira kubatsirwa kandi nemunhu akandivharo mari yangu kuZimbabwe. my sister idzodzo nyaya dzekuvhara naine handichadi kana kudzibata indai kupolisi munoripota because patinenge tichiti pamunenge muchifanana mari dzenyu hamumbotivhunziwo kuti ndikuda kujutiwa here apa simelira ti ndine dhiri anoda kuita kana kuti munongopanana Zvindiri kukumbira hangu Sismedi naikumbira kuti mumbomuyanika nokuti pamwe pane vamwe vanhoka vachaita fall into trap yemistake ndakaita. Ende munhu ane kambani yake inoita majurawo nanovaka. Saka nainge ndamupa mari achiti anondisira resa waya. Saka achabatika anenge ukamutekisira kumufonera haadairi but anozongopindura achiti I'm on it. After 2 or 3 months achingodaro. Akagenda kumba. Kana izvozvo muine nhingikiri mune evidence yese kana chimuzondipa kusei then tochimuisira ipamba kuti asitope nokuti izvo zvinobatsirawo vamwe vanhu kuti vasapinde mukambani iyoyo. Saka kana uchida kuti kambani yako ikanganzi ini vemakambani mirai ndikudzei musandivenge zvenyu nemakambani nokuti the reason why ndanga ndakuda kutoramba kuti ndiite zvinhu izvi ndezvekuti iwewe munhu unenge wakabira munhu uchatozoti wakabira munhu iwe uri wrong anditika touya panapa tokuyanika tokabira munhu iwewe watore enemy yangu ndovanhu vanondikiretera maghost guys vaya vachizofamba chituka chidini kwaari ndatore enemy yake because apo patakabira munhu zvemachokwadi hanimaona so ndandakuona kuti what kuramba chikireta maenemies ka rega ndisiye nyaya idzi nekuti hamudi kuzviwa moenda kunhingikiri moenda kupolisi vonopedzana kupolisi but at the same time vanoramba vachibira vamwe vanhu saka imi vanhu vemakambani if you value your companies handika musaite chitsotsi sina basa Kambani yacho Sismedi inonzi Giant Construction. Saka pane mishanda ikoko. Timbotangai matipa nhamba yake apa tangai mambomutumesa nhamba yake timbomufonera kuwhatsapp uku kunonzi kuwhatsapp right now tinzwe titange tamufonera isa izvozvo tichongomisa hati ndizvo zvaari kuda izvi munhamba 071 aiwa kamunoisa kuwhatsapp zvi muisa nekodi yacho muisa nekodi nezita renyu uko kwachero kwaiswa ikoko nezita ravo. Okay, thanks. Okay. Dzongwa ndivati dai kupolisi just because vanobhohwa handinoona vanobhohwa munhu anenge akabira munhu zvechokwadi ndoenda kune munhu iwe shamwari dzosera munhu ka andika oramba ndomuyanika ari wrong munhu uyu animaona atozati the person atozviza kuti ndiri wrong ndakabira munhu akutonondikireta ghost rekuti avamai avo kasidai otofamba chinituka nokuti wayanikwa tatumboida edu zvebhodha ndozvinoupoa vanodivhita topic animaona anyway but vanhingirira kuti tachida the connection nyaya tichitongofamba nayo animaona tichitongesa zvichemo zvacho kwazvinofanwa kuti zvindi ndozvana ndichida zvino zvonetsa izvi right mati tinonanga papi guys ndiri right call awayo ndiripo hangu sori ndangopinda zvangu panapa imbotiudzaiwo Sismedi mune ruzivo nezviri kuitika here nezvezimura muri kuti chiikola zviri kuitika pabhodha izvi izvezvi tine zvinhu zvatinoda kusimira kumusha takutotya hatisi kuziva kuti vari kuda kuti tideclare oro tiita sei koma ndikubvunza nekumabhasikora vanofamba nezvinhu kwamunotumirana kubhazi mufona mobvunza kuti ndezvipi zvinodiwa pabhodha ndezvipi zvisiri kudiwa mogara maudzwa zviri kudiwa mogara maudzwa zvisingadiwi hai unopiwa information neni handichandi kubhodha mangwana ubigwa zvinhu zvako kuti Sismedi ndo vakanditi ndakunopiwa zvakati
fonera vemabhazi vane list, vanokupa list kuti chakati chakachodiwa, chakati chiri kupinda, chakati hachisi kupinda. Hello, Kola. Kola. Uyini please. Kola. Kola wakwira. Kola. I don't know muna wakwira apa uti. Right. Hello, Kola. Hello. Yes, Sanjad. Makadiso smell. Ndiri pangu muri sei? Mushe. Panyaya iri kunetsa yekuvamwe like tota havana mapepa munhu anenge achida kutora property akachida aenda kuZimbabwe. Vamwe vanotya kuenda mapurisa. Saka kuti kana usina mapepa unoita advice hamungatipendepi. Vasina mapepa akakwana. Inini handidi kupai advice yekuti mati munotya. Indai kupolisi. Ini vandiziva ndakanyimara vakaenda kupolisi. Vakava kumba izvozvi. Alright. I think police ukaenda kupolisi hausungwe vanhu kungotyawo zvavo. Kupolisi hausungwe. Takuinda kumba zvachose ndokumbirawo tsamba yekumweti ndikwanisa kufamba nezvinhu zvangu. Vanoziva kuti mune zvidhura zvamakapinda zvakawanda apa. Handimaona. Zvinhu zvenyu izvozvo but make sure kuti une zvinhu zvako une marisitsiwo. Because hauzoendi nezvinhu zvinyiwa usina marisiti. Because achaida kuziva kuti pamwe wakaba. Unotoenda nemarisiti. Aiwa ndizvozvo chaizvo. Tinongoti zvinhu zvebhodha zvinosiyana. Umwe anosvika achipindawo unogona kusvika wotanga kutokuwana pane mumwe munhu anokubvunza kuti zvebhodha makasi ndochokwadi. Bhodha makasi. Chokwadi panyaya yekunetsa hati pane list here hameno mutemo wakaiswa hati vemabhazi ukaenda vanokupa list yezvinhu zvisingabvumirwe nelist yezvinhu zvinobvumirwa. Zvakaoma. I think tinotsvaga information kumabhazi before usati watumira. Zvinomeka sense. Vanokuudza zvinobvumirwa kutumirwa kumusha. Yes. Vanokuudza. Aiwa ndizvozvo maita ba. Alright, understand. Probably this guy might not answer because I don't know what do my various offense. Okay. Atoripo one. Munhu yari palife. Munhu uyu ari palife. Munhu wefence ari palife apa. Hello? Hello? Yes, hello. Muri sei? Makadi. Tiripo makadi mukutaurana nevanonzi Sisimeli Diaries. Alright. Takambotaura ndii muri kuona tine chat apo. Alright. Yes. Asi nhasi ndauya ndiri pabasa hanzvadzi yangu. Pana mai vamakatorera mari. Nditi muri kunoisa fence. Nanhasi hamuna kuisa fence. Zviri kufamba sei? Ndekupi? Pana mai vari kuUK vamakatorera mari. Nditi muri kunoisa fence kumba kwavo. Hamuna kuisa fence. Zviri kufamba sei? Ndikati iri kuda kuiswa kupi fence yacho? Handidzi vanonzi tapiwa. Mane 3 months tapiwa. Mane 3 months mapiwa mari ishi. Regai ndikusenderei ndikikirei. Pane mari yakasendwa kwamuri kuna yanonzi iyo. Yakaiswa iyo. I'm sending it to you right now. Muvhure izvozvi. Tionesane. Izvo.
saka mune 3 months mareceiver that payment iyoyo hamuna action yamaita, hamuna chii hanzvadzi yangu. Moda kuti tiparadzirane kambani here hanzvadzi, shuwa kambani yamuri kushandirawo nemaoko maviri kuti muite mari murarame. Zvino ikaenda pasocial media munoti maparara. Ndikuti cheka ingirikini yacho. Ndicheke chii? Mati ndeyekupi? Vari kuno ku UK reza wire vari kuno ku UK mavende 3 months. Yes, vane 3 months muzamu communicate navo hamudini mari makatora manyarara. Aiwa, I feel like that. Aiwa, kandozvizviri kana musingatauri navo muri kurevei. Aika kondovada kudzani mistake. Sorry. Ndakuedha vese. Hello, right. Ndadzi yangu sorry ndikudropa ine mistake. Mati zviri kufamba sei? Hello, ndati zviri kufamba seiko? Ani mukurara ibhadhara lebha here. Vakaita lebha kubva around November or so. My sister taura nyaya yenyu. Ndini wacho Stephen Page ndini ndakaita lebha. Kanditi uri kuramba uchingonditumira ma-messages uchiti I'm working on it. Saka ndakusvipa kuti let me talk to Sis Mary. I think it's high time. Uri kuramba haundipinduri kuma-WhatsApp ndikakufonera unozoita zvekusenda message. Wakungoti I'm working on it. It's almost 3 months now we're saying you're working on it. Sis Mary akauya kumba ndandiri kumba munamati. Akatumira vanhu vake vakauya vakaboora jurawo yangu vachiti hanzi toda kuboora pekuzoisa simbi pacho. Izvozvi jurawo yese yakaboorwa. Ndobva vashandi vaye vakamutiza hanzi Stephen anoneta kubhadhara. Izvozvi ndamuti chizotsako mari wasiya wakaona jurawo yangu haachadi haapinduri. Alright, my brother, saka what's the way forward? Let us say about because mari yenyu yakakwana. You should have done the job by now. What's going on? Vashandi vanotaura ndozongoti vashandi vanenge vasiya basa. Iwewe ngatitaure nezvako, ngatisiyane nezvevashandi vako. Ngatitaure nezvako. Saka what's the way forward? Tiri kuita this week boss. This week tiri kuda date wangu. This week tutara chingani. Saka this week chingani. This week chingani. Mangwana Wednesday vanenge vapedza saka Thursday tonoita because takatoboora maburi basa vangosungira rezo. My brother, if you don't go there on Tuesday, kana ndikanzwa vachiti akusati kwatanga project, my brother, tinoparadza kakambani akauzotidi futi. Tikuenda Thursday. Yes. Saka Thursday omeka sure wamuka wakanangako because yatouya kwandiri kudai inini unonyatsokundiziva ndine chat newe apa. Ndine chat newe unonyatsokundipiwa zvakanaka. Saka tiri kusvika ikoko ngatite kuti Thursday mai ava vataura kuti aiwa vaveko zveshuwa vakuita basa ravo sezvo mari wakabhadhagwa and then tongovhara chapter. I know this way. All right, ndiyo thanks. That's my sister mondibata Thursday yacho kuti vaveko here. All right, sharp. But done. Iyo yapera iyo. Naitigara pachikotendera panzvimbo 1. Munhu yendi tone chat rake futire umwe munhu wandakamboendako ndiye same person iye panangobaya namba yabva yabuda ndiye chat naye ndichimti my brother ndiri kupai kusvikira kusera mangwana pamwe mandanoisa moya kumba komunhu kukabva amuka akanoisa anotondiziva ake munhu iyeyo anenge akataura kuti atozondifollowa ndamboshekana naye kuseruko ndinotone chat yake anotondiziva. Saka anyway akuinda alright ipapa ziva kunanzva city fence ya chiisawo masters apa munhu haadi kana kuisa star. Uchamwana chisa mastar kune makuwa. Guys, kune kuchitukana wavanhu ndokwaneka chinomwaya mastars. Zvakaoma guys, zvakaoma right. Saka totsvaga guys zvomoita apa iyi itori concern iripo kai motoita kuti monditsvakira mafone numbers the channel tofamba sei. I think we need to have a proper channel to raise concern yezvinhu zviri kuitika kuborder izvi until we write kana kuti we raise our concern in a respectful manner kumusoro ikoko until kana vachitaura nesu
voti adresa tichionesana so that kana pane zvinogona kudi kugadziriswa zvigadziriswe because nyaya yekubhodha itori very concerning kutaura chokwadi, very concerning. Andimaona handivhundusiri promise iwo kana nekambani yako ndifunga nechikuvhundusira unoda kuti kambani yako ise pasocial media inoparara inoparara hakuzi kuvhundusira nechitaura chokwadi asina handidi kuparidza makambani evanhu ndosaka ndichivavinga kusera handi ndomutedza kuti do the right thing handika indonoisa ndiri kupa svika mangwana because haudi kuona kambani yako tiri kuapa unobva waperazve ndokuparara kwekambani yako because vanhu vakuzviziva kuti ina ndiunzi kambani zvokunyepa vanhu vanozviziva vanhu vakanyepera kuzungaira but vanoziva kuti simeli wako yava chiti kambani chakati ichokwadi handingouyi nekambani ukona ndakuzoibudisa pasocial media ndabva naye kure kuseri kuti chinetsana kuseri ndiye chitoziva zvanei ndichitoita handigoni kuya nemunhu chitaura timpavha kunyepa ndichinyepa hazviko vanatoziva nditaura chokwadi saka kambani kangoposta pavanhu vanotoziva kuti simeli havambouyi nekambani vachiposta zvokunyepa ukona yatongoturikwa pakambani chakachaya because ndinenge ndatomboita time tichinetsana kuseri ndisati ndatombounza pano tisati ndatombounza pano ndatomboita time tichinetsana kuseri so vanhu they know kuti kwana ndaku kutouya pano chero kumapurisa nekukanda unosungwa right ava vari kutsvagawo basa guys kuJoburg ava vidwe kana pane munhu ari kuziva vave netime vasikana vatsvaga basa iri kana pane ari kuziva vatsvaga basa guys saka ndizvozvo ngatitsvage let's do a proper tichaita a proper life zvakare let me search ndimbotanga ndatsvaga kumahonorable kuti what's the process ndozviita sei how best can I do it then ndotanga toita a formal ameno ndokudzai kana izvi zvokunyora matsamba echirungu hazvinetsizvo ndonyoregwa nechati gp kana kutsvaka vanhu vari muconversation vanonyatsokunyorera mafoni echirungu wayo totumira kumusoro ite chida response aditi yorespondwa then ndotangira ipapo muchieya maconcerns enyu muchireisa maconcerns enyu tichisusuwo pakati tovapa votipindurawo totangira ipapo zvaizvozvo nhasi tiri kumbofamba nemasvingo zimura kuitira kuti mabhazi ese achatevera kubva nhasi zvichiinda kumberi vabva kuita basa ravo anomaona saka nhasi toda kumbomhanya nemasvingo handitika toda kumbomhanya nemasvingo. Mrs. Melly, thank you. Ndodada neMrs. Melly. Ndiri mudhaya diaries, don't worry. Handimbokandi masters kunotukwa. Isu takataka nayo, tiri tiri materesi, but ndiri mudhayari chaiyo Sis Melly. Right. Right, guys, so I'm that I'm not feeling like coming out of the bed, so I'm just gonna be here. Don't vata ndozomuka noenda kuTiktok ndokwatenge tiri. So tikuda kuti tifambe nenyaya iyi yekubhodha iyoyi ndo yatiri kutoda kuti zvichemo zvacho zvanyanyisa pazvino apa I'm with you guys. I'm with you. Ndiri kutofara kuti mudziyo wangu waida kumba hautotogwi aiwa hautogwi wakatodarika pabhodha hautotogwi pane mudziyo wangu anandatenga wanandakaisa pabhazi neFriday neSaturday iyoyo so ndandichingofamba ndichiita follow up ndinzoti zviri kufamba sei. Fortunate enough zvaenda anomaona vari koko kumasvingo ikokoko asi vanodarika hatitoiti zvokutamba iwo akana ngavabude maofisi mukupinde vamwe kana vasingadi vanhu kumasvingo kushanda hanzi aiwa muchindepiko aiwa kundai kana neyaenda ndafambira panapa kuFacebook takuya nenyaya dzedu dzinenge dziri serious zvokudaro idzodzidzi hanzi kuTikTok monzani Sisimeli diaries nyaya dzamesi dziri kuitwa kuTikTok memo kwanzi chimbotifonera nawatibira mari yestand bedwe makanga maverify here zvestand izvi zvamaitenga makaverify here baba vefensi abva tonyora anzi aiwa my sister ndokuinda kutonesa fensi abva tonyora iri message right so yeah anzi tiri kurwadziwa se I know saka toda kutsvaga we do it we do it respectively kuti tinzwikwe nokuti tikaita zvokutuka tichituka
ndozvoita kuti tisatogwe serious because vanzati matajaira zvokutuka but nyaya ikaenda ine udzamu chaichayo ine respect ine udzamu ichindako anti masvona I'm telling you response inouya zvinhu zvinogadzirika saka paissues atichaadressa guys esocial ari kunetsa yaya let's do them respectively pano handitika because tara chokwadi zvimwe nguva kungopopota kutuka kudini they will not take us serious animona but takazviita neformality chaiyo zvine respect vanonyatsoona kuti vana vedzabva vari kuitawo zvinhu zvine nenzira chaiyo let's desist from kutuka animona ngatisiyei zvokutuka tiite zvinhu zvedu nemazvo tichitaura nyaya sezvazviri but takamira panzvimbo by the way vaya vangachiti hey misisimeli zvinhu zvikuitika muri muzani yes ndiri handamboramba ndiri muzani nditori asi hazvinitatsika kuadhirisa maissues izvozvo zvekuti ndine patipi handosapota zvine basa reizvozvo zvine basa rei indakuzandikaonendaisa maposta angu amusingafarire zani iwayo ingopfuurai guys just pass by handitika pfuurai kana mukandaisa maposta angu amumadi vanomada vachakomenda vasingadi vanosiya handitika ndinongokanda ndoinda vanoda vanoona vokomenta vasingadiwo mungovaringa motukira nechemwoyo moinda because munhu arambidze kuenda kupati anoda handimaona asi hazvinditadzisi kuti ndirimo mukati momo nditaure zvokuti ndingati tangotaura nyaya yewani yebhota hatina kuisofa handisi muzani here ndachinja here because ndaive ndiri muccc for a very long time ccc ndaimaya naye zvokudaro ndikaona kuti hapana zviri kuitwa ibhora risina mweya handika if you can't beat them join them simple handimaona ndakaona kuti if you can't beat them join them ikoko ndikanozvijoinira ndoga ichoisi yangu ina nhave ndati huya ujoine ndai pane vandakamboti huya ujoine aripo vandakamanikidza andinamboti mune munhu inongokanda maposta angu thank you hope kandenge ndoenda handimaona so uningosingazvifarira understand kuti makatsamwa mune mafrustrations nechi but musaise pandiri ine I'm a blogger guys handika I'm a blogger, I'm a socialite musaise mafrustrations enyu pandiri usiti kudarika patinouya toita nyaya dzetouya ukana ndabaya live tera taiwa guys iyi nyaya ika let's do it zvina ndoti sisimeli tine issue yatiri kuda kuti titaure nezvayo imimi chititaurirewo issue yakati ini nazvina basa kuti ndinongouya nayo chete handimaona pane kuti ndisaposta ukandoda kuita live mazoposta makazoda just leave it darika ndozvokuita darika hazvina kuti we are enemies guys we are not ingatitese one hazvingazokunakiri kana ndichenje address maissues amuna ndi address kana ndakaposta musingadi motanga kuti hey chinomotuka muntu azviiti zvowo kune starpart thank you guys wasara 500 starpart achieve chete 500 kuti starpart achieve starpart izvozvo ndoimwe reason yakatoita kuti ndinde kunojoina zani yacho kuti ndoda kuti titaure maissues tirimo mukati imomo because maybe kana tiri kunze chingowawata no one will take us serious but kana ndikauya ndine right yekutoya panapa chero ndakaisa scarf ndichitaura kuti ndiri mwana womusangano andika ndiri mwana womusangano saka ndiri kundodawo nechichemo changu ndogona kutohwikwa fast ndakandoisa scarf ndakapfeka regalia ndotohwikwa fast zvichemo zvenyu izvozvo zvamuri kuchema nazvo izvozvo handimaona saka musamatanga kungobhomba ngomirai tifambe nedozvo tine zvinhu zviri important zvinoda kuadresswa handimaona pane kusura muchitotukirira zvisina nebasa rese tine ma-important issues that needs to be addressed ikoko kumusoro ikoko handimaona chete so guys me I'm going I will see you thank you very much Hope thank you neStarpart Achieve right guys ndopatsana kuTikTok anditi vasina kufollowa kuTikTok hanzi saka toita sei neCaleb Diaries nai president vaudze kusvika pakugadzira uniform yedu yeDiaries yellow because taisapota chinhu tichisapota CCC vedu we matisheti edu amunoona yellow aya taimhanya nekala tichiti aiwa zvakavharana kwachamisa kondo kwatiri tikazodi tikangoona kuti nai guys kuchi chiri kuitika panapa kuri tamanya chinhu kudai so zvinhu zvabhaja chitipaiwo feedback kana feedback hatichapuwi president chavisa cho ndaitaura navo direct personal one on one kuseri ndichitofona anytime vaidayira foni yangu zvabhaja chitipaiwo forward kana kuchabata foni havachabati kana foni kana kudii ndopandakaona kuti haiwa zvangu asi uniform yedu tongochengetwa yedu ndaigodi asi moziva ndichimaya makadi kundituka pandaimanya nechinhu makadi kundituka kwachamisa zvinomongotuka ndeipi pati iriko yamuri kusapota which part is there to support kukanzi mavhoti mangwana kuti muri kunovhotera chi guys hakuna andimaona hakuna pati asi ndoende zvikandira angu maposta angu panoende ndichitozvitira basa rangu
Nitori pabasa rangu chichitira basa rangu moyo ambondituka. Guys, taenda kuenda kuTikTok. Tata mabhora zina moyo paya. Apa ini kuzoenda kufufura ndimemwana kusomanya nechini memwana sisi ndida itoita kumanya nendiri kumberi memwana ndichiita kuhosta officials ku South Africa kana vaya kumisangano. Hanomaona vanhu vasingatoketi kuti chichi mondi nhasi ndoinda mondishora imbomirai ndisiyai kana musingafariri siyai dora itega timbowa feedback yebhasi satainda feedback kuti zviri kufamba sei kungoti pamwe pachonaka vanhu vamwe vedu havari kushandisa fungwa chete mukashandisa fungwa munondisiya ndichiita zvane ndichiita chete ndashandisa brain dzenyu mundirega chiita ine ndichiita vanenge vakusechwa vari bhisi vanenge vari bhisi kusechwa nonoti hachatodai vari bhisi kuri bhisi ndatora nhamba dzabhuti vaya ndini ndatora nhamba dzabhuti vaya so that vataure kuti chii chakuitika right now. Regular guy ZANU ipati pati haina chainoziva. ZANU ipati iti vanhu vananhingera ningi. ZANU is just a party andiona ipati ZANU zvafanira kuti diaries haiti diaries ndingati chi ipage harina charinoziva sisimeni ndo vanenge vasingaiti. Hello, how far? Vapedza kusecha saka kuenda kuita duty. Fast. Right, tipo vari mubhazi vatambotaura navanhu dadzi vaya chinzwa. Ndichiri kuna apa ndichiri pakusarenda mapepasi avatiwokera. Okay. Yeah, so at least vaita fast kumabhazi akugadzira nti tichiri takavadzvanya. Asechiwawo saka apa vakurumidza futi saka nguva yese wakagarirei tichiri kufamba navo kuitira kuti mangwana mabhazi ari kumashure ese nhasi basa ravo kubva nhasi mabasa vatfawa kuita basa ravo sezvazviri hatisi kumira because taiindisa kuna minista kumusoro ikoko. Alright, saka ndachita alright kana wadzokerapo ndoda kuti titaure nevanhu vari mubhazi tiwo kuti vari kuti chii right now nechiitiko chaitika vari kufara here vanhu vari happy here. Alright, 2 minutes. Alright. Toda kuti vanhu vari happy here uko. Unknown. Hanzina team natami there is a movement. Tiri movement here. Tikuita takutedzera vamwe guys vana nema movement avo takuinda kunoti tiri movement. Aiwa tiri ma diaries isu. Kuita takutedzera mukunge tisiri creative. Aiwa tiri creative isu. Tiri creative. Why diaries is a movement. Tedi chimuva isu chindepe. Right. Yes, tupinda ku TikTok love. Kwai chiko. Kwai manyaya miri kwandokunzi manyaya asati vadzura. Chiko chandokunzi manyaya asati vadzura. Isso vai ter uma senhor. Isso. Now you mean? Yes.
Manyai guys vakanzi magochera TV, manyai vakanzi magochera TV, manyai vakanzi magochera TV munoona shura. Manyai guys vakanzi magochera TV, manyai munoona mashura. Manyai guys, manyai vakanzi magochera TV munoona. Ndatora hangu screenshot asi manyai. Manyai guys, manyai munoona. Shush. Hey. Vakanzi magochera TV, manyai guys, manyai. Munozvionera zvitauri. Actually, I'm not talking about the lady. The lady is just his wife. They love each other. Hey, ndiani kwe. That one is my marriage here, but my story is on the TV. That TV on the wall. Even he is about to put also the ceiling on the roof. Zvakaoma. Ku Facebook. Hey. Hai lele. Vanhu kana vedu we. Mazviona. Asi mapigs ayo iwe. Mangatamba kudaro. Asi mapigs ayo. Zvakaoma. Vanhu vamanya vedu kunoona palife madiaries aita kudonda kuti wa from 700 to 300 kunda unoona. Mamhanya ndazviona kunoona zvakaoma. Hanzi zvinobvumidzwa here posting minus. Posting minus, how what happened to Women of Worth? Tatangoti tinzwe ava tigotanga kufamba nemasvingo zimura. Pamasvingo zimura guys, musende muposte chaizvo muchivatega muchiposta. Susan, how are you? Bamnini is doing well with music. Vakaita hit song yanetsa South Africa uko. Bamnini Teba vaita hit song yanetsa pa South Africa pazvokutodaro vakaputitsa mune AI ya. Vakaputitsa hit song. Vanga vamhanya kunoona zvekoko kuti chiri kufamba sei. Tatomirira kuti tinzwe kuti vanhu vari mubhazi vakuti chii, and then tiningirire. Tifambe nenyaya. Tambodani inonzi Transport Association kuti tinzwe zvichemo zvavo. Majournalists ada kuti raidzwe basa. Dai vangari pagrand vachienda kuna ofisi yemabhazi vanzotora mabhazi kusva zvichemo zvokuti chii. Wotangira ipapo. Wotangira ipapo. No animona kuti guys ndakatora risk remusi uyu weSaturday. Ndakatora risk ndikatenga mudziyo wangu mwana ndakatenga wana ndakaisa padai payo. Waenda kumba wapinda. Muri kuona wapinda.
wapinda because dei atondiudza kuti atorega munhu tapedza kusechwa wapinda dei ndatopinda bhisi dei ndatondiudza so ndandichiteverera ndichida kunzwisisa saka wapinda ini ndakatora risk ndakati zvino ndandagara ndatenga chero kuti kwai haudiwi zvofamba sei let me pay duty ndobva ndabhadhara duty ndakabhadhara duty ndakatora risk ngatenda nawo ndobhadhara risk 40% iyo ndobva ndabhadhara wapinda ndimuzvona saka handimaona kuti zvinosiyana handimaona kuti zvinhu zvinosiyana guys handimazvionera zvinosiyana ini chinhu chiri palist chakanzi chipindi ndapinza chapinda I just said handisi kuita mistake ndiri kubhadhara duty ndoda kuona risiti yeduty ende ndobva nditumira risiti yeduty 40% chapinda saka ndimaona kuti bhodha makasi zvosiyana because ndandatotenga udhara pakabuda mutemo ndandisina choice except to take that risk ndaidi ndandatotenga udhara ndaita sei apa unenge watenga chinhu guys 60,000 gone the drain wodi 60k yoenda mudrain chete just like that ndakatora risk ndikabhadhara pamusoro pe60 ndikabhadhara 40% iyoyo but apinda pakutoti ndapedza kuti tapedza kusecha takubhadha kuenda kuna kuti zvaita anymore saka bhodha iyi makasi guys. Hello, Kola. Ndiwe wega uri ipapo. Ndimeka Kola wacho. Utaura neno right? Yes, kundi. Yes, mommy. Yes, kundi. Chindinamatira ibirthday rangu rakapfuura munombondinamatira. Kakoma. Uri kuda zvakatagara Pamela zvingori pamwe pako handizviti palive kamwanangu. Wakuita zviko Pamela imimi kungondiitira munamatiro birthday rangu rakapfuura. Wadi kuti kuseri ini birthday rako ndoziva kuti birthday rako rakadarika. Ndakatotaura newe. Wadi kuti ida ndikutsire pane vanhu. Because kapane vanhu ndokuti vanhu vanoti munondida. Aiwa, tinenge takuita munamatonge tikuda kuonesa vanhu. Ini ndokunamatira kuseri mwanangu. Obva wazoenda kulunch kwacho kuseri futi. Aiwa lunch and squid. Aiwa lunch unoinda. Unofanira kutoenda. Ndoita kuti ndikwira nchoti handisikuda kuti mudone. Ndazvizivira ndozvawakwirira kuti haudi ndidone chete. Namboda kuti ndikwire nditsvage nyaya ine problem kana kuti mufonerewo vanhu vereza waya yangu or something anything mama. Vereza waya unokwanisa wereza waya? Haina kuuya inodhilivhwa. Tipe nhamba. Tinoita kuchengetedza vamwe tisingaiti dzako. Muda kuenda unoiteiko? KuTiktok. TikTok matakutenda izvezvi. Ndachida mbovata ndosodzoka temtem. Uchirareko mama unge iwe ndasindiri kusiya idhera rangu rekuzorora shamwari ndatotadza kuenda kujim pamwe chandoenda kujim manheru ndatotadza kuti kusore ndakatoti ndakandenda kutotyira kuti nenyaya yetiktok hamusikomboita consistent murongoti mukapedza basa muri kuona takakugarira ndiri kuenda aiwa i1 day ramakandibudisa chete musiya ndaita 15 minutes mukandibudisa muchiti munhu arikuda kuuya chichichi otherwise ndinowanzokusiya imimi muri muchiita zvetiktok inditopinda mujima handime muchingori mega mazuva ano tinenge tichifada 24 hours tinenge tiripo palive hanzifonerai mese handizivi kuti meso chona ave nenhamba yekuzimbabwe ndenda kutoitsvaga mambira ndione ndakamuona palive kutiktok marimwe zuro akatombouya mesi ndoweka hakuna munhu anodiwa nemaservices dzake saini ndinofonerwa chero ndiri kumba asikana vatotanga sekukunetsa iwo vatikuitai Hi. I can hear you. Hello. Yes. Yeah, let me tell you something. Okay. Yeah, a few things. Okay. A few things people don't talk about, yeah. All right. Who's that? It's someone that you get to look after. Me? Yeah, you get to look after him. Someone who's my uncle. It's Black African and he's actually called I don't know him. Where did you meet him? well, this is what he said. Okay. He said, I've been on the massages though, and he said, I'll massages to let cover massages. Okay. Or he was also on those things.
Yeah, he said all things about the type of what he was doing. But you are doing okay. You don't need 5 years. You are doing okay. I'll bless the Lord, I know people, bless the Lord, I know I have anyone. Yeah, you have. I think, you know, it's like if you say it in the minute, then you come to say that, akanga Of course. akasiya mapedo akanai everyday Of kanenge course. kanavo ezvine zvinhasi vari ofu vari kumba tiri kufarawo kuti tisi tinavo dzimwe Uh-huh. kari kufona kari kudei vanhu vasingade kupfuura chiena imi nevanhu ava Lord, You know what I told you yesterday, yeah? vari If you kutotibira keep with the family behavior, time if you keep with the behavior, if you become a well-behaved person, right? about this, Yes, and then you can get your money. Mhm. money kind, Mhm. I said the rest of the valuable in the bank. It is, the money is available in the bank, but they will not give the money to you without my approval. You know that, right? They could get, I asked them if we could get the benefits and the new car. You can't ask that. It's not up to you to ask that. I've told you. You're just wasting your time. I told you, I gave you a task. Behave. Give me a 1 week. Just give me 1 week of good behavior, and then I'll request the money for you. 1 week of good behavior. No drug, nothing. 1 week. Then we start talking. Yeah. mami mute anzi mute ai Kupi. Rukunizwa. kufacebook iri kunzi nai ungati nanga isusu tiri kutofara kuti taona time yedu family time iko kari kufona kari kudei nai akutotidyira time ipapapo pabhura inyaya inonzi zimra nereza waya nechimwe chataurwa hapana ndizvo zvega zvataurwa aisisiletu how you guys kutiktok kuri kunakidza muri kusaririra imwe uye vangu vachiti havagone kugifta zvitombonetsi hanzi chi akachiona can't hear ndeke zimra siko makoments angu akavhara hanzi vari kuda varume fonai b asi une varume vari kuisa paauction varume vapi vari kuda kuisa paauction aitando njani ndiko mufungi ndiko tashayiwa kukufarira vari kuitwa dhudhula mumamarriage nemarelationship fonaisismeli vasadone especially mukafona motanga kutaura nyaya dzebota vanobva vanakidzwa madhadhi vobva vatanga kuseka voti shuwa he saka even une fake story guys chingofonai muudze nyaya yefake aibi fonai Hello, guys. Varatoiwe. fonai guys muvaudze zvandakuudza izvazviya Hi, guys. Tadzoka. mama pane munhu atane nyaya itori pressing ada kutotaura nemi Napano. Kunda muri kunivharira nini kutiktok nokuti tiktok ngedenge topuwa magifts angu akatoti wade. handei kutiktok Handei kutiktok guys. Uya kunonoka ndimungachiri palaini yekubhadhara zvavo izvozvo izvo. Handei kutiktok guys. Mira ndimbotanga ndatsvaga vanhu vezimura masvingo. Hamuna here sitika rezimura masvingo. Mira ndimbotitsvaka paFacebook. Musiye ndavaposta paFacebook apa. handipoze ndikudzi Zimura masvingo. Zimura matoni. ndine poza nei zvangu ini ndikutozvitamburirawo ndiri ino inondopoza nei Yuri hapana munhu angandipawo speaker inonzi sticker rezimura masvingo rikaninde paGoogle Tour. Zimura masvingo. sisiletu nai zvinhu zvacho vanhu vakateerera gaisi nditumirewo bhodhoro retia maria ndiswere ndechidhakwa Kundai ndakazoenda kurestaurant kunenzi chii? Kurestaurant musiye wandakaenda kuuchu. that day Yeah.
ndobva ndanomwa imwe inonzi kwai malibhuchi inonaka so Malibu, yo, apa inokutora uchifunga kuti iri kunaka. inenge yakaiswa chistroberi so inonaka Yep, yep. ndakazotogwa nayo zvindokunga ndakapa zvimaglazi Inozongokuhita 2 seconds. Guys, titumirewo Tia Maria nasi ndikunzwa dhodhako. idoro Idoro mama. Modonditengera. kwete mari Awa imimi gamebox yembosorora. Unozondispoila pamberi apo. Ndikuda anyone else asiri mimi. takupinda musama Ndakatumirwa uye birthday kamami namami dog. really thank you mama joku mama joku munhu bhozve zvekutodaro I got a gift. Apa ndangotaura ndisina kuziva kuti does she want it to be private or what? hanzi malibhu kunda izizi ndai mama akambondiudza here kune chidoro chinoi malibhu ndochada kuda kutochinja ichocho mutombo ichocho kondaingochiziva kubva nhasi ndochachidoro changu nomoa marula chimalubhu ichocho ndozvanatomwa That night ku vacation mainwa Ciroc here kana inonzi Ciroc kana kuti mainwa vasina vakatenga doro rakawanda ndanditombosiyi doro taimwaini ndakawanda ndaingomwa ina ndichatombosiyi kuti taimwa chii zvedu rere makazenge makufara sei palive inonaka my boys. saka vanhu vezimura havana peji Facebook ndambosecha hapana randaona riri official. Iskiti here nemama yange ichiitwa nemukomana wenyu muwana. Zimbabwe Revenue Authority. Sisi letu maiona here drama yaitwa makuseni kuTikTok. Inge iri skiti anti mama. Because ndazoona message yaLouise achiti aiwa iskiti iyo. Ndosangachisa makuseni kuTikTok. Anozviitisa. Ndamunzwa makuseni ngati kwakuteswa dziri kudya. Anonzi kuti ari mukomana wako munyowani. Ukututana naTrisha nezuro. Anzani kwazita rake. Apa azinge akubuda nebhurugwa ka. Kwete mazhambe. Anzi uya mani wekuya nezuro achitutana naTrisha achiti ukuzonzi naMother musaedze vanhu masimba avo. Anzani ndakanganwa zita rake. But anga achitamba guys ane ndowe pant ired. Bhurukwa rered. Kuona munhu anopfeka bhurugwa rered ari murume ane zvivindi. Bhurugwa rered achitamba pakamera paya. Achiti hanzi chi my cop wife. Hanzi joka sisi letu. Ndichakutumira video yake sisi letu kana musina kumuona. Atanga akwira avhura live. Zvashamboita kunge ari kuita prophecy here kunge chii. And I don't know, is he faking being unwell or is he really unwell? It's just so confusing. Yes, Natasha, joka. Yo, akabva akwira akatanga kuita kuita prophecy. All of a sudden zvachinja akuratidza green screen nemascreenshots emaconversation ake nemukadzi yanga kanzanzi chii munozita racho V my Zim police wife ndizvo kunge zita reAfrican movie makambozviona kupi baba vaya so akukwidza vanhu papana vakutanga kuti viva vazokwira akatanga kuti wakundituka because wakandikumbira 2500 yerent ndikakunyima. In the same breath iyoyo anga achiti ndine mabusiness ndine mashop utarise zvanga zvakaita mumba mabhurukwe masokisi TV yange yakagadzikwa pafloor yakakonectwa palaptop apa atori nering light. Imagine content creator ane ring light. Munhu ane bipolar anoziva kunotenga ring light. Imi achiisa mascreenshots emamessages ake na police wife wacho akatanga kuti
You are nothing. You are nothing iwewe. Wakurwadziwa neni. Apawo vanhu mucomment section. Ndikaona sisi vangu ikoko sisi Henesi vachinyora mucomment section vakati ukaona wadanana nebenzi rakadai soka unenge wasekwa nedenga. Ndezvesho unenge wasekwa. Ndiye Barbara agotanga kushora akatanga kutuka mai vavhiwa vaya. Akatanga kuti he mai vako chakati chako kumaloti kwamai vako maloti amai vako. Vanhu vakavhura mamaiki papanel vakatanga kuti iwewe uri rombe uri kurwadziwa nemukadzi kuti wakadyiwa mari zvikanzi I have farms inini I have farms ndine mafamu inini let me show you my farms. Tikatanga kuratidzwa mavhidhiyo emafarms tikaratidzwa mavhidhiyo akamira pakati pemombe achiti these are my cows. Guys, kana indogona kuenda musha kwedu kuuzumba uko ndikamira pakati pemacows ndikati these are my cows. Macows acho anenge akadhindwa here kuti macows ako adhindwe but anga aripo pamacows. Imwe anga ari pakati pemachickens, imwe ari pakati pemagoats and anga achiti magoats ake nemachickens ake. And then hameno zvazochinja sei viewer azouya akakwira papanel zvikanzi uri muprisa wekumaloti uri muprisa wekumaloti muchiita corruption. Sana kuita corruption kumaloti kwemukuru wenyika yeye plus kumaloti kwapolisi wacho anokuemploya. Akuratidza mameseji kanzi uyu vhiya aida kutonyora kuti fleet apa agoni chirungu wakaemployiwa sei kupolisi usingagoni chirungu. Vhiya akatanga kuti ndichiri kukuda zvikanzi handikude kumaloti kwako ndokudii. Uyu asumuka akutanga kutamba achisaluta kana kuti anga achisaluta pamwe anga achisaluta madhimoni here handizivi because anga achisaluta zvinhu zvisingaoneke guys. Todai achingosaluta but unonyatsoona kuti ziso iro boy here brother. It was not good at all. Anyway, fast forward atamba paipeva atinga kuridza zvikanzi takainamatira nyaya iyoyi but manje yanga kuchinja achisa malyrics ake ega malyrics manje achiti what amene zvanga achitaura zvinyadzi zvinyadzi handizvigone because mama wangu anofollowa panapa ndatomboona vachinzi watching ndikati saka handikwanisa kutaura zvekumaloti but akatanga kuimba achichinja malyrics paya achisa malyrics enhingirikiri ezvinonyadzisira manje zvemburugwa. Apedza paya kana kuti ndofunga kuimba malyrics ezvemburugwa kwazomukwidza nhingirikiri. Uyu bvatanga atazongona munhu uyu akurura kabhareti akaanga anako musoro koredhi. Bvatanga kuti ndiri n'anga inini nditori n'anga akuburitsa mufananidzo wake akapendewa kumeso uku nezvewaiti. Akatanga kuti ndiri n'anga ini ndinozvigona. Ndikati baba ava so boy here but ositarisa musikana wacho ari kunzi akapfimbiwa naiye jokayo asikana kana iko kuda nhingi unobva wada kusvika pakungonyangiwa nemunhu anenge ari kuto aiwa bodowe. Akurura kabhareta kaya akurura t-shirt iyo anga akapfeka. Tizongoona munhu werengende pamberi pekamera guys ane kabhurukwa koredhi. Munoziva tumapendi tuya tunopfekedziwa vana kwete mabhirifa tumanhingi tuya tunonzi munoziva tumabhurukwa tuya amene tusange tunoendeswa nevana kubichi kana kuswimming itoto ndotoanga akapfeka kari keredhi. Ukada kuti utarise pakeji ungaione pakeji haungaitoriba pamba pasina pakeji. Dai ndiri nguva yanga achipedza achiimba kanzi yoko dai anga atora zvake kana matimati angopfekera mukati zvaizoita chiremerera murume mukuru. Zvisinei handizodi kunyanya kutaura zvakanyanya. Joka uya anotuka mini brief joilini exactly mini brief yodo yanga akapfeka zvino manje yakakuita kunge mini brief yakapfekewa nomukadzi nekuti panga pasina kufuta pakati apa. Zvisinei azongobuda akatanga kutamba achiita sekunge munhu anokoira aripo pamberipo pekamera
vamwe vachiti ivo panel vavhura zvino vakatanga kuvhura papanel vakati mumisei mukomana mumisei, vamwe vakati maiwe uyo anorwara, vamwe vachinyora mukomendi vakati pahwariwa ende zvokwadi unotoona kuti pahwariwa munhu wangu achihwara. Akatanga kutamba zvikanzi nevamwe unondovharirwa TikTok, akati ngaivhariwe, ikavhariwa ndobva ndazviuraya nhasi ndachipfudza. Muna chamakaona saka zviri kundonzi vhurai maTikTok aya. Kuno kuFB vanhu vanonyara nekuti amahobho even dzokuzumba ndakadziona dzangu hama dziriyo paFacebook apa, asi kuTikTok manje havakukwanisi data. Saka hino akutamba achitamba azepesera akuite sekunge munhu ari kukohera manje. Dai achigona kukohera kwacho taiti anokoherera zviripo, anga akungoite kunge chiko ndingati kunge munoziva zvinoita gonzo rabatwa nechikilimba nezvazvo, kungoti akati pare oshati ko murume mukuru wakomanaka here zvanyinodiko. Imi furai maTikTok muone guys, munondoona zvakawanda ikoko. Zvidi Mother D chandei tinovhura andei kuTikTok vanenge vatorarama yava nai. Ndakambonara ndikumbonyora post yevanhu vekuzimura. Alright. Tinopenda. Right, handei TikTok. Let's go to TikTok. Ndiri mutoko, ndiri mubucha hama yangu.